Isaya chitsauko chemakumi mana. Nyaradzai vanhu vangu, ndizvo zvinotaura Mwari wenyu. Taurai nounyoro kuJerusarema, mudanidzire kwariri kuti kubata kwaro kukuru kwapera, uye kuti chivi charo charipirwa, kuti ragamuchira kubva muruoko rwaJehovha zvakapetwa kaviri pamusoro pezvivi zvaro. Inzwi rounodanidzira achiti, gadzirirai nzira yaJehovha mugwenga, ruramisirai mugwagwa waMwari wedu murenje. Mipata yose ichasimudzirwa, makomo ose nezvikomo zvichaenzaniswa. Nzvimbo dzisakaenzana dzichava bani, uye kubwinya kwaJehovha kucharatidzwa, uye marudzi ose avanhu achazviona, nokuti muromo waJehovha wazvitaura. Inzwi rinoti, danidzirai. Ini ndokuti, ndodanidzireiko? Vanhu vose vakaita souswa, uye kubwinya kwavo kwose kwakaita samaruva omunda. Uswa hunooma uye maruva anowa, nokuti mweya waJehovha unofuridzira pamusoro pazvo. Zvirokwazvo vanhu uswa hunooma uye maruva anowa, asi shoko raMwari wedu rinogara nokusingaperi. Imi munoparidzira muZioni zvinhu zvakanaka, kwirai pagomo refu. Imi munoparidzira Jerusarema mashoko akanaka, danidzirai nesimba. Musatya, muti kumaguta eJudha, hoyu Mwari wenyu. Tarirai, Ishe Jehovha ari kuuya nesimba, uye ruoko rwake runomubatira ushe. Tarirai, mubayiro wake anawo, uye zvaanoripira nazvo anazvo. Anofudza makwai ake somufudzi, anounganidza makwayana mumaoko ake, agoatakurira pedyo nomwoyo wake. Zvinyoronyoro anotungamirira nhunzvi dzinonwisa. Ndianiko akayera mvura zhinji muchanza chake, kana kuyera denga noupamhi hwechanza chake? Ndianiko akaisa guruva rose rapasi mudengu, kana kuyera kurema kwamakomo nechiyero nezvikomo pachiyero? Ndianiko akanzwisisa murangariro waJehovha, kana kumudzidzisa somudzidzisi wake? Ndiani akabvunzwa naJehovha kuti amujekesere, uye ndiani akamudzidzisa nzira yakanaka? Ndianiko akamudzidzisa ruzivo, kana kumuratidza nzira yokunzwisisa? Zvirokwazvo ndudzi dzavanhu dzakaita sedonhwe remvura riri muchirongo, vanongova seguruva riri pamusoro pechiyero. Anoyera zviwi kunge guruva rakatsetseka. Rebhanoni harina huni dzinoringana kuvesa moto wearitari, uye zvipfuwo zvaro hazvikwani kuita chipiriso chinopiswa. Ndudzi dzose dzakaita sepasina chinhu pamberi pake. Iye anodziona sedzisina maturo, kunge dzisipo. Zvino mungafananidza Mwari naaniko? Ndoupi mufananidzo wamungamuenzanisa nawo? Kana chiri chifananidzo, muumbi anochiumba. Mupfuri wegoridhe wachinamira negoridhe, uye anochiitira uketani hwesirivha. Murombo anoshayiwa chipo, anosarudza danda risingaori, anotsvaka mhizha kuti imuvezere, chifananidzo chisingazozungunuki. Hamuzivi here? Hamuna kunzwa here? Hamuna kumbozviudzwa kubva pakutanga here? Hamuna kunzwisisa kubva pakuvamba kwenyika here? Anogara samambo pamusoro pedenderedzwa renyika, uye vanhu vayo vakaita semhashu. Anotambanudza matenga setende, agoaridzira setende kuti agaremo. Anoita kuti machinda ave pasina, uye anoderedza vatongi venyika ino kuti vave pasina. Vachangosimwa, vachangodyarwa, vachangodzika midzi muvhu. Iye anofuridza pamusoro pavo vachibva vaoma, uye champupuri chinovakukura sehundi. Mungandienzanisa naaniko? Kana kuti ndiani akaenzana neni? Ndizvo zvinotaura iye mutsvene. Simudzai meso enyu mutarire kumatenga. Ndianiko akasika zvose izvi? Iye anobudisa nyeredzi imwe neimwe, achidzidana imwe neimwe nezita rayo. Nokuda kwesimba rake guru uye noukuru hwesimba rake, hapana kana imwe zvayo inoshayikwa. Unoreveiko, iwe Jakobho? Unogunun'una chii, iwe Israeri, uchiti nzira yangu haizivikanwi naJehovha? Mwari wangu haana hanya nezvandinorwira. Hauzivi here? Hauna kunzwa here? Jehovha ndiye Mwari nokusingaperi, musiki wamagumo enyika. Haaneti kana kuziya, uye hakuna angayera kunzwisisa kwake. Anopa simba kuna vakarukutika, uye anowedzera simba kuna vasina simba. Kunyange majaya anoneta uye anorukutika, uye majaya anogumburwa agowa. Asi avo vane tariro muna Jehovha vachavandudza simba ravo. Vachabhururuka namapapiro samakondo, vachamhanya vasinganeti, vachafamba vasingaziyi. Isaya chitsauko chemakumi mana neimwe. Nyararai pamberi pangu, imi zviwi. Ndudzi ngazvivandudze simba radzo, ngadziswedere mberi dzitaure.
Ngatisanganei pamwe chete panzvimbo inotongerwa mhaka. Ndianiko akamutsa mumwe kubva kumabvazuva akamudana nokururama kuushumiri hwake? Anopa ndudzi kwaari uye anoisa madzimambo pasi pake. Anovashandura vagova guruva nomunondo wake, vagova hundi inopepereswa nemhepo nouta hwake. Anovadzinganisa agopfuurira mberi asina vanga, nenzira yaasina kumbotsika netsoka dzake kare. Ndiani akabata basa iri akaripedza, akadana zvizvarwa kubva pakutanga? Ini Jehovha, iye wokutanga wavo newokupedzisira, ndini iye. Zviwi zvakazviona zvikatyika, magumo enyika anodedera. Vanoswedera uye vagouya mberi, mumwe nomumwe anobatsirawo kwake achiti kuhama yake simba. Mhizha inokurudzira mupfuri wegoridhe, uye iye anotsetsenura nenyundo. Anokurudzira uyo anorova panhera. Anoti kune chakanamwa nomoto, ichi chakanaka. Anoroverera chifananidzo pasi nechipikiri kuti chisazungunuka. Asi iwe Israeri, muranda wangu, Jakobho, wandakasarudza, imi vana vaAbhurahama, shamwari yangu, ndakakutora kubva kumagumo enyika, ndikakudana kubva kumakona ayo ari kure. Ndakati kwauri, uri muranda wangu, ndakakusarudza uye handina kukuramba. Naizvozvo usatya, nokuti ndinewe. Usavhunduka, nokuti ini Mwari wako ndichakusimbisa uye ndichakubatsira. Ndichakutsigira noruoko rwangu rworudyi rwokururama. Vose vanokutsamwira zvirokwazvo vachanyadziswa uye vachanyara. Vose vanokakavadzana newe vachava sechinhu chisipo uye vachaparara. Kunyange ukatsvaka vavengi vako hauzovawani. Avo vanorwa newe vachava sechinhu chisipo chose, nokuti ndini Jehovha Mwari wako, anobata ruoko rwako rworudyi, achiti kwauri, usatya, ndichakubatsira. Usatya Jakobho, iwe honye, iwe mudiki Israeri, nokuti ini iyeni ndichakubatsira, ndizvo zvinotaura Jehovha, mudzikinuri wako, mutsvene waIsraeri. Tarira, ndichakuita mupuro mutsva unopinza, una meno mazhinji. Uchapura makono ugoapwanya, uye uchaderedza zvikomo zvikava hundi. Uchaapepeta, achatorwa nemhepo, uye chamupupuri chichaaparadzira. Asi iwe uchafara muna Jehovha, uye uchazvirumbidza mumutsvene waIsraeri. Varombo navanoshaya vanotsvaka mvura, asi hakuna. Ndimi dzavo dzaoma nenyota, asi ini Jehovha ndichavapindura. Ini Mwari waIsraeri handizovasiya. Ndichaita kuti nzizi dziyerere pamitunhu isina miti namatsime pakati pemipata. Ndichashandura gwenga rikava madziva emvura, nenyika yakaoma ikava matsime. Ndichaisa mugwenga musidhari nomuakasiya, mumite nomuorivhi. Ndichaisa mipaini musango, misipuresi nemifiri pamwe chete, kuitira kuti vanhu vaone uye vagoziva, varangarire, vagonzwisisa kuti ruoko rwaJehovha rwakaita izvozvi, kuti mutsvene waIsraeri ndiye akazvisika. Sumai mhaka yenyu, ndizvo zvinotaura Jehovha. Uyai namashoko enyu akasimba, ndizvo zvinotaura Mambo waJakobho. Uyai nezvifananidzo zvenyu, zvitiudzei zvichaitika. Tiudzei zvinhu zvakare kuti zvaiva zvipi, kuti zvimwe tizviongorore tigoziva magumo azvo. Kana kuti tizivisei zvinhu zvichaitika, tiudzei kuti ramangwana rinei, kuti tizive kana imi muri vana Mwari. Itai chimwe chinhu, chingava chakanaka kana chakaipa, kuitira kuti tigoshamiswa tigozadzwa nokutya. Asi imi hamusi chinhu, uye mabasa enyu haana maturo chose. Anokusarudzai anonyangadza. Ndamutsa mumwe anobva kumusoro, zvino ari kuuya. Mumwe anobva kumabvazuva anodana kuzita rangu. Iye anotsika pamusoro pavabati kunge anotsika dompe, kuita sokunge muumbi wehari anokanya ivhu. Ndianiko akazvireva kubva pakutanga, kuti zvimwe tingaziva, kana kuti zvichigere kuitika, kuti zvimwe tigoti akanga anatsa? Hapana akataura izvozvi, hapana akataura kuti zvichauya. Hapana akanzwa kana shoko kubva kwamuri. Ndini akava wokutanga kuudza Zioni kuti, tarira, ava vari pano. Ndakapa kuJerusarema nhume yamashoko akanaka. Tinotarisa, asi hapana munhu, hapana pakati pavo anopa zano, hapana anondipindura pandinovabvunza. Tarirai, vose inhema dzoga, mabasa avo haana maturo, zvifananidzo zvavo imhepo nenyonganiso. Isaya chitsauko chemakumi mana nembiri. Tarirai muranda wangu wandinotsigira, musanangurwa wangu wandinofarira. Ndichaisa mweya wangu pamusoro pake, uye achavigira ndudzi kururamisirwa. Haazodanidziri kana kuridza mhere, kana kusimudza inzwi munzira dzomuguta. Rutsanga rwakapwanyika haangaruvhuni, uye nomwenje unopfungaira haazoudzimi. Mukutendeka achavigira vanhu kururamisira,
haangakoniwi uye haangaperi simba kusvikira asimbisa kururamisirwa panyika. Zviwi zvichaisa tariro yazvo mumurayiro wake. Zvanzi naMwari Jehovha, iye akasika matenga, akaatatamura, akatambanudza nyika nezvose zvinobuda mairi, anopa kufema kuvanhu vayo noupenyu kuna avo vanofamba pamusoro payo. Ini Jehovha ndakakudana mukururama, ndichabata ruoko rwako, ndichakuchengeta ndigokuita kuti uve sungano yavanhu nechiedza kuvahedheni, kuti usvinudze meso asingaoni, usunungure vakasungwa mutorongo, uye usunungure vari mugomba, avo vagere murima. Ndini Jehovha, ndiro zita rangu. Handizopi kukudzwa kwangu kuno mumwe, kana kurumbidzwa kwangu kuzvifananidzo. Tarira, zvinhu zvakare zvaitika, uye ndiri kutaura zvinhu zvitsva, izvo zvisati zvavapo ndinozvizivisa kwamuri. Imbirai Jehovha rwiyo rutsva, murumbidzei kubva kumagumo enyika, imi munoburukira kugungwa nezvose zviri mariri, imi zviwi navose vanogaramo. Gwenga namaguta aro ngazvidanidzire, nzvimbo dzinogara Kedhari ngadzifare. Vanhu veSera ngavaimbe nomufaro, ngavapururudze pamusoro pemakomo. Ngavape rukudzo kuna Jehovha uye vaparidze rumbidzo yake kuzviwi. Jehovha achabuda somunhu ane simba semhare, achamutsa kushingaira kwake nokudanidzira, achamutsa kurwa uye achakunda vavengi vake. Nokuti ndanga ndakanyarara kwenguva refu, ndanga ndinyerere uye ndichizvidzora, asi zvino kufanana nomukadzi ari kusununguka, ndiri kudanidzira, ndiri kufemedzeka nokutakwaira. Ndichaparadza makomo nezvikomo uye ndichaomesa zvose zvawo zvinomera. Ndichashandura nzizi dzikava zviwi uye madziva ndichaaomesa. Ndichatungamirira mapofu nenzira dzavasingazivi, nomumakwara avasina kuziva ndichavatungamirira. Ndichashandura rima rikava chiedza pamberi pavo, uye ndichaita kuti nzvimbo dzakaipa dziti chechetere. Izvi ndizvo zvinhu zvandichaita, handizovasiyi. Asi ivo vanovimba nezvifananidzo, vanoti kune zvakaumbwa ndimi vamwari vedu, vachadzoserwa shure mukunyadziswa kukuru. Inzwai imi matsi, tarirai imi mapofu muone. Ndianiko bofu asi muranda wangu, uye matsi kufanana nenhume yandinotuma? Ndianiko bofu rakafanana naiye akazvipira kwandiri, kana bofu rakafanana nomuranda waJehovha? Wakaona zvinhu zvizhinji, asi hauna kuva nehanya. Nzeve dzako dzakazaruka, asi hauna chaunonzwa. Zvakafadza Jehovha nokuda kwokururama kwake, kuti akudze murayiro wake uye augwinyise. Asi ava ndivo vanhu vakapambwa uye vakabirwa, vose vakasungwa mumakomba, kana kuti vakavanzwa mumatorongo. Vakava vabatwa pasina anovabvira, vakaitwa chinhu chakapambwa pasina anoti vadzoserei kwavakabva. Ndiani pakati penyu achateerera izvi, kana kurerekera nzeve dzake zvikuru panguva inouya? Ndiani akarega Jakobho achipambwa akaendesa Israeri kuvapambi? Akanga asiri Jehovha here iye watakatadzira? Nokuti havana kuda kutevera nzira dzake, havana kuteerera murayiro wake. Naizvozvo akadururira hasha dzake dzinopisa pamusoro pavo, iro bongozozo rehondo rakavaputira muvira romoto, asi havana kunzwisisa. Rakavapisa, asi mwoyo yavo yakashaya hanya nazvo. Isaya chitsauko che43. Asi zvino zvanzi naJehovha, iye akasika iwe Jakobho, iye akakuumba iwe Israeri, usatya, nokuti ndakakudzikinura, ndakakudana nezita rako, uri wangu. Paunopfuura nomumvura zhinji, ini ndichava newe, uye paunopinda nomunzizi, hadzizokukukuri. Paunofamba nomumoto, haungazotsvi, murazvo haungazokupisi. Nokuti ndini Jehovha Mwari wako, mutsvene waIsraeri, muponesi wako. Ndinopa Ijipiti kuti ive rusununguko rwako, Etiopia neShebha pachinzvimbo chako, sezvo uchikosha uye uchikudzwa pamberi pangu. Uye nokuti ndinokuda, ndichaisa vanhu panzvimbo yako, namarudzi avanhu pachinzvimbo choupenyu hwako. Usatya, nokuti ndinewe. Ndichauyisa vana vako kubva kumabvazuva, ndichakuunganidzai kubva kumavirira. Ndichati kurutivi rwokumusoro varegedze, uye kurutivi rwezasi usavadzivisa. Uyisai vanakomana vangu kubva kure, uye navanasikana vangu vabva kumigumo yenyika. Vose vanodanwa nezita rangu, vandakasikira kukudzwa kwangu, vandakaumba uye ndikaita, uye neavo vane meso asi vari mapofu, vane nzeve asi vari matsi. Ndudzi dzose ngadziungane pamwe chete, uye marudzi ngaaungane. Ndianiko pakati pavo akati izvi zvichaitika, akatiparidzira zvinhu zvakare? Ngavauye nezvapupu zvavo, kuti zvionekwe kuti havana mhosva, kuitira kuti vamwe vanzwe vagoti, ichokwadi.
imi muri zvapupu zvangu, ndizvo zvinotaura Jehovha, uye nomuranda wangu wandakasarudza kuti mugoziva uye mugonditenda uye mugonzwisisa kuti ndini iye. Hakuna kumbova nomumwe mwari akaumbwa ndisati ndavapo, uye hakuchazova nomumwe shure kwangu. Ini iyeni ndini Jehovha, uye kunze kwangu hakuna muponesi. Ini ndakaratidza ndikaponesa ndikaparidza, ini kwete vamwe vamwari vedzimwe ndudzi vari pakati penyu. Imi muri zvapupu zvangu, ndizvo zvinotaura Jehovha, kuti ndini Mwari. Hongu, kubva pamazuva akare ndini iye. Hakuna angarwira munhu muruoko rwangu. Pandinoita chinhu, ndianiko angachikonesa? Zvanzi naJehovha, mudzikinuri wenyu, mutsvene waIsraeri: ndichatuma vanhu kuBhabhironi nokuda kwenyu, uye ndichaburitsa vaBhabhironi vose vachitiza muzvikepe zvavaidana nazvo. Ndini Jehovha, mutsvene wako, musiki waIsraeri, mambo wako. Zvanzi naJehovha, iye akaita nzira pakati pegungwa nenzira mukati memvura zhinji, iye akabudisa ngoro namabhiza hondo pamwe chete nezvinosimbisa. Vakavata ipapo, havana kuzombomukazve. Vadzimwa somwenje. Chikanganwai zvinhu zvakare, musaramba muri pane zvakapfuura. Tarirai, ndava kuita chinhu chitsva, zvino chava kumera, hamuchioni here? Ndiri kuita nzira mugwenga nehova musango, zvikara zvesango zvandinokudza, makava namazizi, nokuti ndinozvipa mvura mugwenga nehova musango, kuti ndipe vanhu vangu chokunwa, vasanangurwa vangu, vanhu vandakazviumbira kuti vaparidze kurumbidzwa kwangu. Kunyange zvakadaro hauna kudana kwandiri, iwe Jakobho. Hauna kuzvinetesa nokuda kwangu, iwe Israeri. Hauna kundivigira makwai ezvipiriso zvinopiswa kana kundikudza nezvibayiro zvako. Handina kukuremedza nezvipiriso zvezviyo kana kukunetsa nokuda zvinonhuhwira. Hauna kundivigira kana zvinotapira kana kundikudza namafuta ezvibayiro zvako, asi wakandiremedza nezvivi zvako uye ukandinetesa nokudarika kwako. Ini iyeni ndini ndinodzima kudarika kwako nokuda kwangu. Handizorangaririzve zvakaipa zvako. Ndiyeuchidze zvakapfuura. Ngatitaurirane nyaya iyi pamwe chete. Zvipupurire kuti hauna mhosva. Tateguru wako akatadza, vamiririri vako vakandimukira. Naizvozvo ndichanyadzisa vanokudzwa vomutemberi yako, uye ndichaita kuti Jakobho aparadzwe uye Israeri asekwe. Isaya chitsauko che40. Asi zvino chinzwa, iwe Jakobho, muranda wangu, Israeri wandakasarudza. Zvanzi naJehovha, iye akakuita, akakuumba mudumbu, uye iye achakubatsira. Usatya, iwe Jakobho, muranda wangu, Jeshuruni wandakasarudza, nokuti ndichadurura mvura panyika ine nyota, nehova pamusoro pevhu rakaoma. Ndichadurura mweya wangu pamusoro porudzi rwako, nemikomborero yangu pamusoro pavana vako. Vachamera souswa mudekete, semiti yemikona chando pahova dzinoerera. Mumwe achati ndiri waJehovha, mumwe achazvitumidza nezita raJakobho. Zvakadaro mumwe achanyora muruoko rwake achiti ndiri waJehovha, uye achatora zita rokuti Israeri. Zvanzi naJehovha, mambo waIsraeri nomudzikinuri, Jehovha Wamasimba Ose: ndini wokutanga uye ndini wokupedzisira, kunze kwangu hakuna mwari. Ndianiko zvino akafanana neni? Ngaazvitaure, ngaadanidzire, azviise mberi kwangu izvo zvakaitika kubva pandakasimbisa vanhu vangu vekare, uye kuti chiko chichaitika. Hongu, ngaataure zvichaitika. Musadedera, musatya. Handina kuparidza izvi here uye ndikazvitaura kare kare? Imi muri zvapupu zvangu. Kune mumwe mwari kunze kwangu here? Kwete, hakuna rimwe dombo, hakuna rimwe randinoziva. Vose vanoita zvifananidzo havana maturo, uye zvinhu zvavanofarira hazvibatsiri. Vose vangada kuvapupurira mapofu, havazivi. Ndiko kuchava kunyadziswa kwavo. Ndiani anoveza mwari uye anoumba chifananidzo chisingamubatsiri chinhu? Iye navamwe vake vachanyadziswa. Mhizha hadzizi chinhu asi vanhu zvavo. Ngavaungane vose pamwe chete uye vamire vasingazungunuswi. Vachaderedzwa uye vachatya, vachanyadziswa. Mupfuri anotora chokupfuurisa agochishandisa mumazimbe. Anoita chifananidzo nenyundo agochiumba nesimba roruoko rwake. Anonzwa nzara agorasikirwa nesimba rake. Mukusanwa kwake mvura anobva aziya. Muvezi anoyera nerwodzi ozoita mutsetse nechokunyoresa. Anounatsa nembezo uye anotaura nezvienzaniso. Anoumba mumufananidzo womunhu nokunaka kwake kwose kuti agare mumba. Akatema misidhari kana zvimwe, akatora musipuresi kana muouki akaurega uchikura pakati pemiti yesango, kana kuti akasima mapaini, mvura ikaita kuti ukure. Ndidzo huni dzomunhu dzokuvesa moto. Dzimwe dzacho anodzitora
agozvidziisa nadzo, anovesa moto agobika chingwa nadzo. Asizve anovesa chimwari agochinamata, anoita chifananidzo agochipfugamira. Hafu yehuni anopisa mumoto nadzo, anobika zvokudya zvake, anogocha nyama yake agoidya achiguta. Anozvidziisazve agoti, haiwa, ndadziyirwa moto, ndiri kuuona. Nezvasara anoita nazvo chimwari, icho chifananidzo chake, anochipfugamira agochinamata. Anonyengetera kwachiri achiti, ndiponesei, ndimi Mwari. Havana chavanoziva, havanzwisisi chinhu. Meso avo akanamwa kuitira kuti varege kuona, uye ndangariro dzavo dzakafukidzirwa kuitira kuti varege kunzwisisa. Hapana anombomira kuti afunge, hapana ane ruzivo kana kunzwisisa kuti ati, hafu yacho ndaishandisa pakuvesa moto, iyeni ndabikira chingwa pamazimbe acho, ndagocha nyama ndikadya. Ndichaita zvinonyangadza pane zvasara here? Ndichapfugamira kudanda rehuni here? Anodya madota, mwoyo wakanyengerwa unomutsausa. Haagoni kuzviponesa kana kuti ati, ko, chinhu ichi chiri muruoko rwangu rworudyi hachisi chenhema here? Rangarira zvinhu izvi, iwe Jakobho, nokuti uri muranda wangu, iwe Israeri. Ndakakuita uri muranda wangu, haiwa Israeri, handichakukanganwizve. Ndakadzima kudarika kwako segore, nezvivi zvako semhute yamangwanani. Dzokera kwandiri, nokuti ndakakudzikinura. Imbai nomufaro imi matenga, nokuti Jehovha akaita izvozvi. Danidzira nesimba, iwe nyika iri pasi. Imbai nziyo, imi makomo nemi masango nemiti yose, nokuti Jehovha adzikinura Jakobho, akaratidza kubwinya muIsraeri. Zvanzi naJehovha mudzikinuri wako, iye akakuumba uri mudumbu. Ndini Jehovha akaita zvinhu zvose, iye oga akatatamura matenga, akatambanudza nyika oga. Iye anokonesa zviratidzo zvavaprofita venhema, anoita kuti vavuki vave mapenzi. Iye anoparadza kudzidza kwavane njere, uye anokushandura kuti kuve upenzi. Anozadzisa mashoko omuranda wake, uye anozadzisa zvakaprofitwa nenhume dzake. Anoti kuJerusarema, richagarwa, nokumaguta eJudha achavakwa, nokumatongo awo ndichaavandudza. Iye anoti kumvura yakadzika, oma, uye ndichaomesa hova dzako. Iye anoti pamusoro peSirasi, ndiye mufudzi wangu, uye achaita zvose zvandinoda. Iye achati pamusoro peJerusarema, ngarivakwezve, uye pamusoro petemberi achati, nheyo dzayo ngadziteyiwe. Isaya chitsauko 45. Zvanzi naJehovha kumuzodziwa wake, kuna Sirasi ane ruoko rworudyi rwandakabata, kuti akunde ndudzi pamberi pake, uye kuti atorere madzimambo zvombo zvavo, kuti ndizarure mikova pamberi pake, masuo agorega kupfigwa. Ndichaenda mberi kwako, uye ndichaenzanisa makomo. Ndichaputsa masuo endarira, uye ndichacheka ndigopinda napamazariro esimbi. Ndichakupa pfuma yerima, upfumi hwakavigwa panzvimbo dzakavanda, kuti uzive kuti ndini Jehovha Mwari waIsraeri, anokudana nezita rako. Nokuda kwaJakobho muranda wangu, nokwaIsraeri musanangurwa wangu, ndichakudana nezita rako, uye ndinoisa pamusoro pako zita rokukudzwa. Kunyange iwe usingandizivi, ndini Jehovha, uye hakuna mumwe; kunze kwangu ini hakuna Mwari. Ndichakusimbisa kunyange usina kundiziva, kuti kubva kumabuda zuva kusvikira kwandinovirira, vanhu vazive kuti hakuna mumwe kunze kwangu. Ndini Jehovha, uye hakuna mumwe. Ndinoumba chiedza, uye ndinosika rima. Ndinoita rugare, uye ndinosika njodzi. Ini Jehovha ndini ndinoita zvinhu izvi zvose. Imi matenga kumusoro, naisai kururama. Makore ngaakudonhedze pasi. Nyika ngaizaruke kwazvo. Ruponeso ngarutubuke. Kururama ngakukure pamwe chete narwo. Ini Jehovha ndini ndakazvisika. Ane nhamo uyo anokakavadzana nomuiti wake, iye anongova chaenga pakati pezvaenga pamusoro pevhu. Ko, ivhu ringati kumuumbi, uri kugadzireiko? Basa rako rinoti here, uyo haana maoko. Ane nhamo uyo anoti kuna baba vake, chiiko chamakabereka? Kana kuna mai vake, chiiko chamakazvara? Zvanzi naJehovha, iye mutsvene waIsraeri, nomuiti wake, pamusoro pezvinhu zvichauya. Unondibvunza here pamusoro pavana vangu, kana kundirayira pamusoro pebasa ramaoko angu? Ndini ndakaita nyika, uye ndikasika vanhu vendudzi dzose pamusoro payo. Maoko angu pachangu akatatamura matenga. Ndakarayira hondo dzawo dzose dzenyeredzi. Ndichamutsa Sirasi mukururama kwangu. Ndichaita kuti nzira dzake dzose dzirurame. Achavakazve guta rangu, uye achasunungura vatapwa vangu, asi pasina muripo kana mubayiro, ndizvo zvinotaura Jehovha Wamasimba Ose.
Zvanzi naJehovha, zvibereko zveIjipiti nezvinoshambadzirwa zveEtiopia nevaSabhia varefu vachauya kwauri uye vachava vako. Vachatevera mushure mako vachiuya kwauri vakasungwa nengetani, vachipfugama pamberi pako uye vachakunyengetedza vachiti, zvirokwazvo Mwari anewe uye hakunazve mumwe, hakuna mumwe Mwari. Zvechokwadi muri Mwari anozvivanza, zvechokwadi muri Mwari anozvivanza, imi Mwari nomuponesi waIsraeri. Vose vanoita zvifananidzo vachava nenyadzi uye vachanyadziswa, vachasvika pakunyadziswa pamwe chete. Asi Israeri achaponeswa naJehovha noruponeso rusingaperi. Hamuchazombonyadziswizve kana kuva nenyadzi kusvikira kumakore asingaperi. Nokuti zvanzi naJehovha, iye akasika matenga, ndiye Mwari, iye akaumba uye akaita nyika, ndiye akaisimbisa. Haana kuisikira kuti igare isina chinhu, asi akaiumba kuti igare. Iye anoti, ndini Jehovha uye hakuna mumwe. Handina kutaura ndiri pakavanda ndichibva kumwe kunyika yerima. Handina kuti kuvana vaJakobho, nditsvakei pasina. Ini Jehovha ndinotaura chokwadi, ndinoparidza zvakarurama. Unganai pamwe chete muuye, unganai imi vatizi vanobva kune dzimwe ndudzi. Vose vanotakura mifananidzo yamatanda havazivi, vanonyengetera kuna vamwari vasingagoni kuponesa. Paridzai zvichauya, muzvibudise pachena. Ngavarangane pamwe chete. Ndianiko akazvitaura kare? Ndiani akazvireva kubva kare nakare? Handizini Jehovha here? Uye kunze kwangu ini hakuna Mwari. Mwari akarurama nomuponesi, hakuna mumwe asi ini. Dzokerai kwandiri mugoponeswa imi mose migumo yenyika, nokuti ndini Mwari uye hakuna mumwe. Ndakapika neni pachangu, muromo wangu wakataura nokururama kwose shoko risingazoshandurwi. Mabvi ose achapfugama pamberi pangu, ndimi dzose dzichapika neni. Vachati pamusoro pangu, muna Jehovha chete ndimo munokururama nesimba. Vose vakamutsamwira vachauya kwaari uye vachanyadziswa, asi rudzi rwose rwaIsraeri ruchawanikwa rwakarurama muna Jehovha uye ruchafara. Isaya chitsauko 43. Bheri rinokotamira pasi, Nebho rinokotama. Zvifananidzo zvazvo zvinotakurwa nezvipfuwo zvinotakura mutoro. Zvifananidzo zvacho zvinotakurwa zvinorema mutoro pazvipfuwo zvakaneta. Zvinokotama uye zvinokotamira pasi pamwe chete, zvisingagoni kurwira mutoro. Izvo pachazvo zvinoenda kuutapwa. Ndinzwei imi imba yaJakobho, imi mose vakasara veimba yaIsraeri, imi vandakasimudzira kubvira muchiri mudumbu uye ndikakutakurai kubvira pakuzvarwa kwenyu, kunyange kusvikira pakuchembera kwenyu bvudzi rachena. Ndini iye, ndini ndichakururamisai. Ndakakuitai uye ndichakutakurai. Ndichakururamisai uye ndichakununurai. Mungandienzanisa naaniko kana kunditi ndakaita saani? Mungandifananidza naaniko wandingaenzaniswa naye? Vamwe vanodurura goridhe kubva muhomwe dzavo uye vanoyera sirivha pazviyero. Vanotsvaka mupfuri kuti avaitire chimwari, vagopfugama kuti vachinamate. Vanochisimudzira pamapfudzi avo vagochitakura. Vanochigadzika panzvimbo yacho, uye hecho chomira hachigoni kufamba kuti chibvepo. Kunyange mumwe akadanidzira kwachiri hachipinduri, hachigoni kumuponesa kubva pamatambudziko ake. Rangarirai chinhu ichi, muchiise mupfungwa dzenyu, muise pamwoyo yenyu, imi vapanduki. Rangarirai zvinhu zvakare, zviya zvekare kare. Ndini Mwari uye hakuna mumwe, ndini Mwari, hakuna akafanana neni. Ndinozivisa magumo kubva pakutanga, kubva panguva yekare kare. Izvo zvichiri kuuya, ndinoti zvandakaronga zvichaitika uye ndichaita zvose zvandinoona. Kubva kumabvazuva ndinodana gondo, kubva kunyika iri kure kure ndinodana munhu achazadzisa kuda kwangu. Zvandakareva ndichaita kuti zviitike, zvandakaronga ndichazviita. Nditeerere imi vane mwoyo yakasindimara, iyemi muri kure nokururama. Ndiri kuswededza pedyo kururama kwangu, hakusi kure, uye ruponeso rwangu haruzononotswi. Ndichapa ruponeso kuZioni nokubwinya kwangu kuna Israeri. Isaya chitsauko 49. Buruka ugare muguruva, iwe mhandara yeBhabhironi. Gara pasi usina chigaro choushe, iwe mhandara yavaBhabhironi. Hauchazonzi uri munyoro kana munhu akapfava. Tora makuyo ukuye upfu, bvisa vhoiri rako, fukura nguo dzako, makumbo ako aonekwe, uyambuke hova. Kushama kwako kuchava pachena uye kunyadzwa kwako kuchaonekwa. Ndichatsiva, handizosii munhu.
mudzikinuri wedu Jehovha Wamasimba Ose ndiro zita rake, ndiye mutsvene waIsraeri. Gara unyerere, enda murima, mhandara yavaBhabhironi. Hauchazonzi mambokadzi wenyika dzakasiyana-siyana. Ndakatsamwira vanhu vangu ndikasvibisa nhaka yangu. Ndakavapa muruoko rwako, iwe ukasavanzwira ngoni. Kunyange vakakwegura wakavatakudza joko rinorema kwazvo. Wakati ndicharamba ndiri mambokadzi nokusingaperi, asi hauna kufunga zvinhu izvi kana kucherechedza zvaizogona kuitika. Naizvozvo zvino chinzwa, iwe chisikwa chisingagutsikani, ugere zvakachengetedzeka uchiti mumwoyo mako, ndini, hakuna mumwe kunze kwangu. Handizovi chirikadzi uye handizotambudziki nokurasikirwa navana. Zviviri izvozvi zvichakuvira nechinguva chidiki-diki. Pazuva rimwe chete zvinoti kufirwa navana nouchirikadzi zvichauya pamusoro pako nechiyero chizere. Kunyange uine un'anga hwako huzhinji nouroyi hwako hwakawanda, wakavimba nezvakaipa zvako uye wakati, hapana anondiona. Uchenjeri hwako nezivo yako zvinokutsausa paunoti mumwoyo mako, ndini uye hakuna mumwe kunze kwangu. Dambudziko richakuwira uye haugoni kuzoziva kuti ungaritanda sei. Njodzi ichakuwira yausingagoni kubvisa nomuripo. Pakarepo kuparadza kwausingagoni kuziva kuchawira pamusoro pako. Zvino enderera hako mberi nouroyi hwako uye noun'anga hwako huzhinji hwawakashandira kubva paudiki hwako. Zvichida uchabudirira, zvichida uchavhundutsira vamwe. Mazano ose awakagamuchira akakunetsa chete. Vanhu vako vanocherechedza nyeredzi ngavauye mberi. Avo vanotarira nyeredzi vachifembera mwedzi nomwedzi ngavakuponese pane zviri kuuya pamusoro pako. Zvirokwazvo vakafanana namashanga, moto uchaapisa akapera. Haangatongogoni kuzvirwira pasimba romurazvo womoto. Asi hapana mazimbe okuti munhu adziyirwe, hapana moto wokudziya ipapo. Izvozvi ndizvo chete zvavangakuitira ava vawakashanda navo uye ukafamba navo kubva paudiki hwako. Mumwe nomumwe wavo anoenderera mberi nokukanganisa kwake. Hapana kana mumwe angakuponesa. Isaya chitsauko cha40. Inzwai izvi, imi imba yaJakobho, makatumidzwa zita raIsraeri uye muchibva kurudzi rwaJudha. Imi munoita mhiko muzita raJehovha uye munodana kuna Mwari waIsraeri, asi musingaiti muzvokwadi kana mukururama. Imi munozviti vagari vomuguta dzvene, muchivimba naMwari weIsraeri. Jehovha Wamasimba Ose ndiro zita rake. Ndakazivisa zvinhu zvakare kare, muromo wangu wakazvireva uye ndakaita kuti zvizivikanwe. Ipapo nokukurumidza ndakazviita uye zvikaitika. Nokuti ndaiziva kuti mwoyo wako wakanga wakasindimara sei, nokuti mutsipa wako wakanga uri ronda rwesimbi, huma yako yakanga iri ndarira. Naizvozvo ndakakuudza zvinhu izvi kare kare zvisati zvaitika. Ndakazvizivisa kwauri kuitira kuti urege kuzoti zvifananidzo zvangu ndizvo zvakazviita. Mufananidzo wangu wedanda naMwari wangu wesimbi ndizvo zvakarayira izvozvo. Wakazvinzwa zvinhu izvi, zvitarire zvose. Haungazvibvumi here? Kubva zvino ndichakuzivisa zvinhu zvitsva zvakavanzika zvausingazivi, zvava kusikwa zvino uye hakusi kare. Hauna kumbozvinzwa zuva ranhasi risati rasvika. Saka haugoni kuti hongu ndaizviziva. Hauna kumbonzwa kana kunzwisisa kubva kare. Nzeve yako yakanga isina kudziurwa. Ndinoziva kwazvo kuti uri munyengeri akadai. Wakanzi mhandu kubva pakuzvarwa kwako. Nokuda kwezita rangu ndinononoka kutsamwa, nokuda kukurumbidzwa kwangu ndinozvidzora pamusoro pako kuti ndisakuparadza. Tarira, ndakakunatsa kunyange zvisina kuita sesirivha. Ndakakuedza muchoto chokutambudzika. Nokuda kwangu ndinoita izvi. Ko, ndingaregererei zita rangu richimhurwa? Handingapi kukudzwa kwangu kuno mumwe. Nditeerere, iwe Jakobho, Israeri, wandakadaidza. Ndini iye, ndini wokutanga uye ndini wokupedzisira. Ruoko rwangu ndirwo rwakateya nheyo dzenyika, uye ruoko rwangu rworudyi rwakatambanudza matenga. Pandinozvidana, zvose zvinomira pamwe chete. Unganai pamwe chete imi mose muteerere. Ndechipiko chimwe chezvifananidzo chakakuudzai kuti zvinhu izvi zvichaitika? Iye anodikanwa naJehovha achaita zvakarongwa naJehovha pamusoro peBhabhironi. Ruoko rwake rucharwisa vaBhabhironi. Iyeni ndataura, hongu ndamudana. Ndichauya naye uye achabudirira pane zvaanotumwa. Swederai kwandiri muteerere izvi. Kubvira pachiziviso chokutanga
handina kumbotaura muchivande panguva yazvinoitika ndinenge ndiripo, uye zvino Ishe Jehovha andituma nomweya wake. Zvanzi naJehovha mudzikinuri wako, mutsvene waIsraeri: ndini Jehovha Mwari wako, anokudzidzisa zvinokubatsira, anokutungamirira munzira yaunofanira kufamba nayo. Dai chete wakanga wateerera mirayiro yangu, rugare rwako rungadai rwakaita sorwizi, kururama kwako samafungu egungwa. Zvizvaro zvako zvingadai zvakaita sejecha, navana vako vakaita setsanga dzejecha dzisingaverengeki. Zita ravo haraimboparara kana kuparadzwa pamberi pangu. Ibvai muBhabhironi, tizai vaBhabhironi, zivisai izvi nomufaro mukuru, uye muzviparidze. Zvitumirei kumagumo enyika, muti Jehovha adzikinura muranda wake Jakobho. Havana kunzwa nyota paakavatungamirira mugwenga. Akaita kuti mvura iyerere ichibva mudombo, achiitira ivo. Akatsemura dombo, mvura ikatubuka. Vakaipa havana rugare, ndizvo zvinotaura Jehovha. Isaya chitsauko che40. Ndinzwei imi zviwi, inzwai izvi imi ndudzi dziri kure. Jehovha akandidana ndisati ndaberekwa, kubva pakuzvarwa kwangu akataura zita rangu. Akaita muromo wangu somunondo unopinza, akandiviga mumumvuri wechanza chake. Akandiita museve unopenya, akandiviga mugomba rake. Akati kwandiri, ndiwe muranda wangu Israeri, wandicharatidza kubwinya kwangu maari. Asi ndakati ndakashandira pasina, ndapedza simba rangu pane zvisina maturo uye pasina nyamba. Zvakandifanira izvi zviri muruoko rwaJehovha, uye mubayiro wangu uri kuna Mwari. Zvino Jehovha anoti, iye akandiumba ndiri muchizvaro, kuti ndive muranda wake, kuti ndizorore Jakobho kwaari, uye kuti Israeri vaunganidzwezve kwaari. Nokuti ndinokudzwa pamberi paJehovha, uye Mwari wangu ndiye anga ari simba rangu. Iye anoti, chinhu chiduku kwazvo kuti iwe uve muranda wangu, anomutsazve marudzi aJakobho, uye achadzosa avo vaIsraeri vandakachengeta. Uyezve ndichakuita chiedza chavaEdheni, kuti uuyise ruponeso rwangu kumigumo yenyika. Zvanzi naJehovha mudzikinuri nomutsvene waIsraeri, kuna iye akanga azvidzwa uye akasemwa norudzi, kumuranda wavatongi: madzimambo achakuona agosimuka, machinda achaona agokutamira pasi, nokuda kwaJehovha akatendeka, mutsvene waIsraeri akakusarudza. Zvanzi naJehovha, nenguva yangu yakafanira ndichakupindura, uye pazuva roruponeso ndichakubatsira. Ndichakuchengeta uye ndichakuita kuti uve sungano yavanhu, kuti uvandudze nyika uye uvagarise patsva nhaka yakaparara, kuti uti kunhapwa, budai, nokuna avo vari murima. Uyai muchiedza, vachadya zvokudya parutivi rwenzira, uye vachawana mafaro pazvikomo zvose zvisina zvibereko. Havangavi nenzara kana nyota, havangabayiwi nokupisa kwegwenga kana nokupisa kwezuva. Iye anovanzwira tsitsi achavatungamirira, uye achavafambisa napazvitubu zvemvura. Ndichashandura makomo angu ose kuti ave migwagwa, uye migwagwa yangu mikuru ichasimudzirwa. Tarirai, vachauya vachibva kure, vamwe vachibva nechokumusoro, vamwe nechokumavirazuva, vamwe nokurutivi rweAsiwani. Imbai imi matenga, pembera iwe nyika. Imbai rwiyo imi makomo, nokuti Jehovha anonyaradza vanhu vake, uye achava netsitsi navanhu vake vanotambudzika. Asi Zioni rakati, Jehovha akandisiya, Jehovha akandikanganwa. Ko, mai vangakanganwa mucheche anonwa ari pachipfuva chavo, uye vangasanzwira tsitsi mwana wavakazvara here? Kunyange hazvo ivo vakakanganwa, ini handizokukanganwi. Tarira, ndakakunyora pazvanza zvamaoko angu. Madziro ako anogara ari mberi kwangu. Vanakomana vako vanokurumidza kudzoka shure, uye vose vaikuparadza vachabva kwauri. Simudza meso ako utarise kwose kwose, vanakomana vako vose vanoungana vachiuya kwauri. Zvirokwazvo noupenyu hwangu, ndizvo zvinotaura Jehovha, uchavafuka vose sezvishongo, uchavapfeka somwenga. Kunyange wakaparadzwa ukaitwa dongo, uye nyika yako yakasiyiwa yava dongo, zvino vanhu vako havachakwani mauri, uye vose vaikumedza vachava kure. Vana vakaberekwa panguva yokufirwa kwako vachatizve munzeve dzako, nzvimbo iyi yava diki kwatiri, tipeiwo nzvimbo yakatambanuka yatingagara. Ipapo uchati mumwoyo mako, ndianiko akandiberekera ava? Ndakanga ndafirwa uye ndisina mwana, ndakanga ndadzingwa uye ndarambwa. Ndianiko akarera ava? Ndakasiyiwa ndiri ndoga, asi ava vabvepiko? Zvanzi naIshe Jehovha, tari
ndichagarira ndichasimudza ruoko rwangu kuvahedheni, ndichasimudzira mureza wangu kumarudzi. Vachauya navanakomana vako vari mumaoko avo, uye vachatakura vanasikana vako pamapfudzi avo. Madzimambo achava madzibaba anokurerai, uye vanamambokadzi vavo vachava vanamai vanokurerai. Vachakupfugamirai uso hwavo hwakatsikitsira pasi, vachananzva guruva patsoka dzenyu. Ipapo muchaziva kuti ndini Jehovha. Vanovimba neni havachazonyadziswi. Ko, mhare ingapambwa here, kana vatapwa vanganunurwa kubva kune anotyisa here? Asi zvanzi naJehovha, hongu, vatapwa vachatorwa kubva kumhare, uye zvakapambwa kubva kune anotyisa. Ndicharwa nevanorwa newe, uye vana vako ndichavaponesa. Ndichaita kuti vamanikidzi vako vadye nyama yavo. Vachadhakwa neropa ravo sevadhakwa newaini. Ipapo vanhu vose vachaziva kuti ini Jehovha ndini muponesi wako, mudzikinuri wako wamasimba ose waJakobho. Isaya chitsauko che50. Zvanzi naJehovha, ko, rugwaro rwokurambwa kwamai venyu ruripiko, rwandakavadzinga narwo? Uye ndavapiko vandakakwereta ndikazokutengesai kwavari? Makatengeswa nokuda kwezvivi zvenyu. Mai venyu vakadzingwa nokuda kwokudarika kwenyu. Sei ndakashaya munhu pandakauya? Sei pasina akapindura pandakadana? Ko, ruoko rwangu rwakanga rwakapfupika here kuti ndikudzikinurei? Handina simba rokukununurai here? Nokungorayira chete ndinopwisa gungwa, ndinoshandura nzizi dzikava gwenga. Hove dzacho dzinoora nokushaya mvura, uye dzinofa nenyota. Ndinoshongedza denga nerima, uye ndinoita masaga chifukidzo charo. Ishe Jehovha akandipa rurimi rwakadzidziswa, kuziva shoko rinosimbisa vakarukutika. Anondimutsa mangwanani namangwanani, anomutsa nzeve yangu kuti iteerere somunhu anodzidziswa. Ishe Jehovha akazarura nzeve dzangu, uye handina kumumukira, handina kudzokera shure. Ndakapa musana wangu kuna avo vaindirova, namatama angu kuna avo vakadzura ndebvu dzangu. Handina kuvanza chiso changu pakusekwa nokupfirwa mate, nokuti Ishe Jehovha anondibatsira, handizonyadziswi. Naizvozvo ndakaita kuti chiso changu chive sebwe romusarasara, uye ndinoziva kuti handizonyadziswi. Iye anondiruramisira ari pedyo. Ndianiko zvino achandipa mhosva? Ngatitarisanei. Ndianiko mupomeri wangu? Ngaanangane neni. Ndiye Ishe Jehovha anondibatsira. Ndianiko achandipa mhosva? Vose vachasakara senguo, vachadyiwa nezvipfuwo. Ndiani pakati penyu anotya Jehovha uye anoteerera shoko romuranda wake? Ngaafambe murima, iye asina chiedza. Ngaavimbe nezita raJehovha uye avimbe naMwari wake. Asi zvino imi mose munotungidza moto, muchava nemwenje inopfuta. Endai mufambe muchiedza chomoto wenyu nechemwenje yamakabatidza. Izvi ndizvo zvamuchagamuchira kubva paruoko rwangu. Muchavata pasi mukurwadziwa. Isaya chitsauko che51. Nditeererei imi munotevera kururama uye munotsvaka Jehovha. Tarirai kudombo ramakabviswa pariri, naparuware pamakachekerwa. Tarirai kuna Abhurahama baba venyu nokuna Sara akakuberekai. Pandakamudana akanga achingova mumwe chete, ndikamuropafadza ndikamuita vazhinji. Zvirokwazvo Jehovha achanyaradza Zioni, uye achatarira netsitsi pamusoro pamatongo aro ose. Achaita magwenga aro kuti afanane neEdheni. Marenje aro achafanana nebindu raJehovha. Kupembera nomufaro zvichawanikwa mariri, kuvonga nenzwiro kuimba. Nditeererei imi vanhu vangu, ndinzwei imi rudzi rwangu. Ndichakupai murayiro. Kururamisira kwangu kuchava chiedza kundudzi, kururama kwangu kwoswedera pedyo nokukurumidza. Kuruponeso rwangu rwuri munzira, uye ruoko rwangu ruchauyisa kururamisira kundudzi. Zviwi zvichatarira kwandiri, uye zvichamirira ruoko rwangu netariro. Simudzirai meso enyu kumatenga, tarirai pasi panyika. Matenga achanyangarika soutsi, nyika ichasakara senguo, uye vanogaramo vachafa senhunzi. Asi ruponeso rwangu ruchagara nokusingaperi, kururama kwangu hakuzombogumi. Ndinzwei imi munoziva zvakarurama, imi vanhu vane murayiro wangu mumwoyo yenyu. Musatya kuzvidza kwavanhu, uye musavhundutswa nokutuka kwavo, nokuti
chipfuno chichavadya senguo, honye ichavadya seuru, asi kururama kwangu kuchagara nokusingaperi. Ruponeso rwangu kuzvizvarwa zvose. Muka zvishongedze nesimba, iwe ruoko rwaJehovha. Muka sepamazuva akare, sepazvizvarwa zvakare. Ko, hausiwe wakagura-gura Rahabhi, ukabaya chikara chiya here? Hausiwe wakaomesa gungwa here, iyo mvura yokwakadzika zvikuru, ukaita mugwagwa makadzika megungwa, kuitira kuti vakadzikinurwa vayambuke? Vakasunungurwa vaJehovha vachadzoka, vachapinda muZioni vachiimba. Mufaro usingaperi uchava korona pamiso yavo. Mufaro nokupembera zvichafashukira, uye kusuwa nokukahadzika zvichatiza. Iyeni ndiye iye anokunyaradzai. Ndiwe aniko anotyava munhu vanofa, vanakomana vavanhu, ivo uswa zvavo, kuti ukanganwe Jehovha muiti wako, akatatamura matenga, akateya nheyo dzenyika, kuti ugare uchitya mazuva ose nokuda kwehasha dzomumanikidzi uyo akarerekera kukuparadza? Ko, hasha dzomumanikidzi dziripi? Vasungwa vakatapwa vachakurumidza kusunungurwa, havazofiri mumaoko avo kana kuzoshayiwa chingwa, nokuti ndini Jehovha Mwari wako, anomutsa gungwa kuti mafungu aro atinhire. Jehovha Wamasimba Ose ndiro zita rake. Ndakaisa mashoko angu mumuromo mako, ndikakufukidza nomumvuri woruoko rwangu. Iyeni ndakagadzika matenga panzvimbo yawo, iyeni ndakateya nheyo dzenyika. Uye ndinoti kuZioni, muri vanhu vangu. Muka, simuka iwe Jerusarema, iwe wakanwa kubva muruoko rwaJehovha, mukombe wehasha dzake, iwe wakasveta kusvikira wapera kuti tsvai, iwo mukombe unoita kuti vanhu vadzedzereke. Pavanakomana vose vaakabereka pakanga pasina anomutungamirira, pavanakomana vose vaakarera pakanga pasina aimusesedza noruoko rwake. Njodzi mbiri idzi dzauya pamusoro pako, ndianiko angakunyaradza? Dzinoti kuva dongo nokuparadzwa, nzara nomunondo, ndianiko anogona kukunyaradza? Vanakomana vako vaziya, vanovata panotangira migwagwa, kufanana nemhara yabatwa mumumbure. Vakazadzwa nehasha dzaJehovha nokutuka kwaMwari wako. Naizvozvo inzwa izvi, iwe munhu wokutambudzika, wakadhakiswa, asi kwete newaini. Zvanzi naIshe Jehovha Mwari wako, anodzivirira vanhu vake: tarira, ndabvisa muruoko rwako mukombe wakakuita kuti udzedzereke. Kubva pamukombe uyo, iwo mukombe wehasha dzangu, hauchazounzwizve. Ndichauisa mumaoko avatambudzi vako, ivo vanoti kwauri, zvambarara pasi kuti tifambe napamusoro pako. Iwe wakaita kuti musana wako uve sapasi, kufanana nomugwagwa unofambwa nawo. Isaya chitsauko che52. Muka iwe Zioni, zvifukidze nesimba. Fuka nguo dzako dzakanakisa, iwe Jerusarema, guta dzvene. Vasina kudzingiswa nevakasvibiswa havachapindizve mauri. Zunza guruva rako, simuka ugare paushe, iwe Jerusarema. Zvisunungure pangetani dziri pamutsipa wako, iwe nhapwa, mwanasikana weZioni, nokuti zvanzi naJehovha, wakatengeswa pasina mutengo, uye uchadzikinurwa pasina mari. Nokuti zvanzi naIshe Jehovha, pakutanga vanhu vangu vakaenda kuIjipiti kundogarako, iye zvino Asiria inovamanikidza, uye zvino ndinei pano, ndizvo zvinotaura Jehovha, nokuti vanhu vangu vakasvibiswa pasina, uye avo vanovatonga vanovaseka, ndizvo zvinotaura Jehovha. Uye zuva rose zita rangu rinogara richimhurwa. Naizvozvo vanhu vangu vachaziva zita rangu. Naizvozvo pazuva iro vachaziva kuti ndini ndakazvitaura. Hongu, ndini iye. Dzakanaka sei pamusoro pamakomo tsoka dzavanouya namashoko akanaka, vanoparidza rugare, vanouya namashoko akanaka, vanoparidza ruponeso, vanoti kuZioni, Mwari wako anotonga. Chinzwa nharirire dzako dzinodanidzira namanzwi adzo. Vanopembera nomufaro pamwe chete panodzokera Jehovha kuZioni. Vachazviona nameso avo pachavo. Pururudzai muimbe nziyo dzomufaro pamwe chete, imi matongo eJerusarema, nokuti Jehovha anyaradza vanhu vake, akadzikinura Jerusarema. Jehovha acharatidza ruoko rwake rutsvene pamberi pendudzi dzose, uye magumo ose enyika achaona ruponeso rwaMwari wedu. Ibvai, budai ikoko, musabata chinhu
chine tsvina, budaimo mugova vakachena, imi munotakura midziyo yaJehovha, asi hamungazobudi nokukurumidza kana kuenda muchitiza, nokuti Jehovha achakutungamirirai. Mwari waIsraeri achakurindirai mushure. Tarirai, muranda wangu achaita nouchenjeri, achasimudzirwa uye achakwidzwa pamusoro, uye achakudzwa kwazvo, sezvo vazhinji vakashamiswa naye. Chiso chake chakanga chakakuvadzwa zvikuru kupfuura chomunhu upi zvake, uye chimiro chake chakanga chakanganiswa kupfuura kuratidzika kwomunhu. Saka iye achasasa ndudzi zhinji, uye madzimambo achafumbira miromo nokuda kwake, nokuti zvavakanga vasina kuudzwa vachazviona, uye zvavasina kumbonzwa vachazvinzwisisa. Isaya chitsauko che53. Ndianiko akatenda zvatakaparidza, uye ruoko rwaJehovha rwakaratidzwa kuna aniko? Akamera pamberi pake sebukira nyoro uye somudzi pavhu rakaoma. Akanga asina runako kana chimiro choumambo kuti atikwezve kwaari. Hapana chatingada pakuratidzika kwake. Akazvidzwa uye akarambwa navanhu, murume wokusuwa uye anoziva kutambudzika, somunhu anovanzirwa chiso navanhu. Akazvidzwa uye isu hatina kumukudza. Zvirokwazvo akatakura matenda edu uye akatakura kurwadziwa kwedu, asi isu takafunga kuti akarohwa naMwari, akarohwa naye uye akarwadziswa. Asi akabayiwa nokuda kwokudarika kwedu, akakuvadzwa nokuda kwezvakaipa zvedu. Kurohwa kwakativigira rugare kwaiva pamusoro pake, uye namavanga ake takaporeswa. Isu tose takanga takarasika samakwai, mumwe nomumwe nenzira yake, asi Jehovha akaisa pamusoro pake kuipa kwedu tose. Akamanikidzwa uye akarwadziswa, asi haana kushamisa muromo wake. Akatungamirirwa segwayana riri kundobayiwa, uye sokunyarara kwegwai pamberi pomuvevuri waro, saizvozvo haana kushamisa muromo wake. Akabviswa achimanikidzwa uye akatongwa, uye ndianiko angataura rudzi rwake? Nokuti akagurwa kubva panyika yavapenyu nokuda kwokudarika kwavanhu vangu, akarohwa. Akapiwa guva rake pakati pavatadzi, uye akava navapfumi pakufa kwake. Kunyange akanga asina kuita zvechisimba, uye kunyengera kusina kuwanikwa mumuromo make, asi kwakanga kuri kuda kwaJehovha kuti amukuvadze uye aite kuti atambudzike. Uye kunyange zvazvo Jehovha akaita kuti upenyu hwake huve chipiriso chezvivi, achaona zvibereko zvake uye achawedzera mazuva ake, uye kuda kwaJehovha kuchabudirira muruoko rwake. Shure kwokutambudzika kumweya wake achaona chiedza choupenyu, uye achagutsikana nokuziva kwake. Muranda wangu akarurama acharuramisira vazhinji, uye achatakura kuipa kwavo. Naizvozvo ndichamupa mugove pakati pavakuru vakuru, uye achagoverana zvakapambwa navane simba, nokuti akadurura upenyu hwake kusvika parufu. Akaverengwa pamwe chete navadariki, nokuti akatakura chivi chavazhinji, akanyengeterera vadariki. Isaya chitsauko che54. Imba iwe mukadzi asina mwana, pururudza uimbe rwiyo, pembera nomufaro iwe usina kumborwadziwa, nokuti vana vomukadzi akasiyiwa ari oga vazhinji kupfuura vaane murume, ndizvo zvinotaura Jehovha. Wedzera nzvimbo yetende rako, tambanudza micheka yetende rako ifare. Usarega kuita izvozvo. Rebesa tambo dzako, simbisa mbambo dzako, nokuti uchapararira kurudyi nokuruboshwe. Vana vako vachatorera dzimwe ndudzi, uye vachagara mumatongo amaguta avo. Usatya hako, haunganyadziswi; usatya kunyadziswa, haunganinipiswi. Uchakanganwa nyadzi dzapaudiki hwako, uye hauzorangaririzve kunyadzisa kwouchirikadzi hwako, nokuti muiti wako ndiye murume wako. Jehovha Wamasimba Ose ndiro zita rake. Mutsvene waIsraeri ndiye mudzikinuri wako, anonzi Mwari wenyika yose. Jehovha achakudanazve sokunge wanga uri mukadzi akasiyiwa, uye anotambudzika pamweya, mukadzi akawanikwa achiri mudiki. Pedzezvo nokurambwa, ndizvo zvinotaura Mwari wako. Kwechinguvana ndakakusiya, asi netsitsi huru ndikakudzosazve. Ndichasunda nehasha ndakavanza chiso changu kwauri kwechinguva, asi nounyoro husingaperi ndichava netsitsi pamusoro pako, ndizvo zvinotaura Jehovha mudzikinuri wako. Kwandiri izvi zvakafanana namazuva aNoa, pandakapika kuti mvura zhinji yaNoa haizofukidzizve nyika. Naizvozvo zvino ndapika kuti ndirege kukutsamwira kana kukutukazve. Kunyange makomo akazungunuswa
uye zvikomo zvikabviswa. Rudo rwangu rusingaperi harungazungunuswi, uye sungano yangu yorugare haingabviswi, ndizvo zvinotaura Jehovha anokunzwira tsitsi. Haiwa iwe guta rokutambudzika, wakarohwa nedutu ukanyaradzwa, ndichakuvaka namabwe ana mavara, nheyo dzako namabwe esafiri. Ndichakuitira zvirovi zvamabwe matsvuku, masuo amabwe anovaima, uye masvingo ako ose amabwe anokosha. Vanakomana venyu vose vachadzidziswa naJehovha, uye rugare rwavana venyu ruchava rukuru. Muchasimbiswa mukururama, kumanikidzwa kuchava kure nemi. Hapana chamuchazotya, kutya kuchava kure nemi, hakuchazosviki pedyo nemi. Kana mumwe akakurwisa, handisini ndinenge ndazviita. Ani naani anokurwisa achazvipira kwauri. Tarira, ndini ndakasika mupfuri wesimbi, anopfutidza mazimbe omoto ugonganduma, uye anopfura munondo wakakodzera pabasa rawo. Uye ndini ndakasika muparidzi kuti aparadze. Hapana munondo ucharwisana newe ukakunda, uye uchakonesa rurimi rumwe norumwe runokupomera mhosva. Iyi ndiyo nhaka yavaranda vaJehovha, uye uku ndiko kururamisirwa kwavo kunobva kwandiri, ndizvo zvinotaura Jehovha. Isaya chitsauko chemakumi 55. Uyai imi mose mune nyota, uyai kumvura zhinji nemi musina mari. Uyai mutenge uye mudye, uyai mutenge waini nomukaka pasina mari uye pasina mutengo. Ko munopedzerei mari pazvinhu zvisati zviri zvokudya, nesimba renyu pazvinhu zvisingagutsi? Teererai, nditeererei mugodya zvakanaka, uye mweya yenyu ichafarira zvakakora nezvakanaka. Rerekerai nzeve yenyu muuye kwandiri, ndinzwei kuti mweya yenyu irarame. Ndichaita sungano isingaperi nemi, iko kutendeka kworudo rwangu rwakavimbiswa kuna Dhavhidhi. Tarirai, ndakamuita chapupu kumarudzi, mutungamiri nomukuru wamarudzi. Zvirokwazvo uchakoka ndudzi dzausina kumboziva, uye ndudzi dzisingakuzivi dzichamhanyira kwauri nokuda kwaJehovha Mwari wako, Mutsvene waIsraeri, nokuti iye akakufukidza nokubwinya. Tsvakai Jehovha achawanikwa, danai kwaari achiri pedyo. Akashata ngaasiye nzira yake, nomunhu akaipa mirangariro yake ngaadzokere kuna Jehovha, uye iye achamunzwira ngoni, nokuna Mwari wedu, nokuti achakanganwirwa zvikuru. Nokuti ndangariro dzangu hadzizi ndangariro dzenyu, uye nzira dzenyu hadzizi nzira dzangu, ndizvo zvinotaura Jehovha. Sokukwirira kwakaita matenga kupfuura nyika, saizvozvo nzira dzangu dzakakwirira kupinda dzenyu, nendangariro dzangu kupfuura ndangariro dzenyu. Sezvinoita mvura nechando zvinoburuka kubva kudenga, zvisingadzokeriko, zvisina kudiridza nyika, nokuita kuti iburuke uye ibereke zvakawanda, kuitira kuti iberekere mudyari wembeu, uye ipe chingwa kune anodya. Saizvozvo neshoko rangu rinobuda mumuromo mangu haringadzokeri kwandiri risina chinhu, asi richaita zvinondifadza, uye richaita zvandakarituma. Muchabuda nomufaro, uye muchafambiswa murugare. Makomo nezvikomo zvichapururudza, uye zvichaimba rwiyo pamberi penyu, uye miti yose yeminda ichauchira maoko ayo. Pachinzvimbo chomunzwa pachamera muti womupaini, pachinzvimbo chorukato pachamera mumite. Izvi zvichava mukurumbira waJehovha, nechiratidzo chokusingaperi chisingazoparadzwi. Isaya chitsauko chemakumi 56. Zvanzi naJehovha: chengetedzai kururamisira mugoita zvakanaka, nokuti ruponeso rwangu rwava pedyo, uye kururama kwangu kuchakurumidza kuratidzwa. Akaropafadzwa munhu anoita izvi, munhu anozvibatisisa, anochengeta Sabata asingarisvibisi, uye anodzivisa ruoko rwake kuita chinhu chakaipa. Mutorwa akanamatira kuna Jehovha ngaarege kuti, zvirokwazvo Jehovha achandiparadzanisa navanhu vake, uye nomuyunaki ngaarege kugunun'una achiti, ndinongova zvangu muti wakaoma. Nokuti zvanzi naJehovha kuvayunaki vanochengeta masabata angu, vanosarudza zvinondifadza, uye vanobatirira pasungano yangu, kwavari ndichapa mukati metemberi yangu namasvingo ayo chirangaridzo chezita riri nani kupfuura vanakomana navanasikana. Ndichavapa zita risingaperi, risingazoparadzwi, uye vatorwa vakazvipira kuna Jehovha kuti vamushumire, kuti vade zita raJehovha uye vamunamate. Vose vanochengeta Sabata vasingarisvibisi vachabatisisa sungano yangu. Ivava ndichavauyisa kugomo rangu dzvene, ndigovapa mufaro
muimba yangu yokunyengetera zvipiriso zvavo zvinopiswa nezvibayiro zvichagamuchirwa paaritari yangu, nokuti imba yangu ichanzi imba yokunyengetera yendudzi dzose. Ishe Jehovha anoti, iye anounganidza vatapwa vaIsraeri, ndichavaunganidzazve vamwe kwavari, tisingaverengeri avo vakaunganidzwa kare. Uyai imi mose zvikara zvesango, uyai mudye imi mose zvikara zvesango. Nharirire dzeIsraeri, mapofu vose vanoshayiwa zivo, vose imbwa dzisingahukuri, hadzigoni kuhukura, dzinovata pose pose dzichingorota, dzinofarira kuvata, imbwa dzinokara zvikuru, dzisingamboguti, vafudzi vanoshayiwa kunzwisisa, vose vanotsaukira kunzira yavo pachavo, mumwe nomumwe anotsvaka zvinomupfumisa, mumwe nomumwe anodanidzira achiti, uyai regai nditore waini, regai tinwe tigute nedoro, uye mangwana achafanana nanhasi kana kutopfuura. Isaya chitsauko 59. Vakarurama vanoparara, uye hakuna anofunga izvi mumwoyo make. Vanhu vanoda Mwari vanobviswa, uye hakuna anonzwisisa kuti vakarurama vanobviswa kuti vanunurwe kubva pane zvakaipa. Vose vanofamba mukururama vanopinda murugare, vanowana zororo pavanovata murufu. Asi imi, uyai pano, imi vanakomana vomuroyi, imi chibereko chemhombwe nezvifeve. Muri kuseka aniko? Ndiani wamunohomera uye wamunobudisira rurimi rwenyu? Ko, hamusi chibereko chemhandu here, nechizvarwa chavanoreva nhema? Munotsva noruchiva pakati pemiti yemuouki, napasi pomuti mumwe nomumwe wakapfumvutira. Munobayira vana venyu mumipata, napasi pamapazi akarembera. Zvifananidzo zviri pakati pamatombo anotsvedzerera emipata ndiwo mugove wenyu. Izvozvo ndiwo mugove wenyu. Hongu, wakadururira chipiriso chokunwa kwazviri, uye ukapa chipiriso chezviyo. Ko, ini muchagona kundiripira zvinhu izvi here? Wakawaridza nhoo pakakwirirana pachikomo chirefu, ikoko wakakwira kundobayira zvibayiro. Seri kwamakonhi ako nezvivivo zvako wakaisa chirangaridzo chavamwari vako, uchindisiya ini. Wakafukura mubhedha wako, wakakwira pauri, ukashamisa kwazvo. Wakaita sungano naavo vane mibhedha yaunoda, uye wakatarisa kusasimira kwavo. Wakaenda kuna Moreki namafuta omuorivhi, mukawedzera zvinonhuhwira zvako. Wakatumira nhume dzako, wakaburukira kuguva chaiko. Wakaneteswa nenzira dzako dzose, asi hauna kumboti hazvina maturo. Wakawana kuvandudzwa kwesimba rako, nokudaro hauna kuziya. Ndianiko wawakatya uye ukavhunduka, zvokuti wakazoreva nhema kwandiri, uye hauna kumbondirangarira kana kumbozvifunga izvi mumwoyo mako? Hakuzi kuti ndakaramba ndakanyarara iwe ukasanditya here? Ndichaisa pachena kururama kwako namabasa ako, uye hazvizombokubatsiri. Paunochemera rubatsiro, zvifananidzo zvawakaunganidza ngazvikubatsire. Mhepo ichazvikukura zvose, mweya wokungofema zvawo uchazvifuridzira kure. Asi munhu anondiita utiziro hwake achagara nhaka yenyika, uye gomo rangu dzvene richava rake. Uye zvichazonzi, vakai, vakai, gadzirai mugwagwa, bvisai zvipinganidzo munzira yavanhu. Nokuti zvanzi naiye akakwirira ari kumusoro, iye anorarama nokusingaperi, ane zita dzvene, ndinogara pakakwirira panzvimbo tsvene. Asi naiyewo ane mweya wakapwanyika, uye anozvininipisa, kuti ndimutsiridze mweya yavanozvininipisa, uye ndimutsiridze mwoyo yavakapwanyika. Handichapi mhosva nokusingaperi, kana kugara ndakatsamwa, nokuti ipapo mweya yavanhu ingaziya pamberi pangu kufema kwomunhu wandakasika. Ndakatsamwiswa nechivi chake chokukara, ndakamuranga ndikavanza chiso changu mukutsamwa kwangu, asi akaramba ari munzira dzaaida. Ndakaona nzira dzake, asi ndichamuporesa. Ndichamutungamirira uye ndichamunyaradza. Ndichasikira rumbidzo pamiromo yavanochema muIsraeri. Rugare, rugare kuna vari kure navari pedyo, ndizvo zvinotaura Jehovha Mwari. Ndichavaporesa. Asi vakaipa vakafanana negungwa rinozungunuka, risingagoni kuzorora, rina mafungu anorasa marara namatope. Mwari wangu anoti, vakaipa havana rugare. Isaya chitsauko 50.
danidzira nesimba, usanyarara, simudza inzwi rako sehwamanda. Paridzira vanhu vangu kupanduka kwavo neimba yaJakobho zvivi zvavo, nokuti zuva nezuva vanonditsvaka, vanoita savane chido chokuziva nzira dzangu, kunge vanga vari rudzi runoita zvakanaka uye rusina kusiya mirayiro yaMwari wavo. Vanondikumbira kutonga kwakarurama sokunge vanofarira kuti Mwari auye pedyo navo. Vanoti, takatsanyireiko uye imi mukasazozviona? Takazvininipisireiko imi mukasazviona? Asi pazuva rokutsanya kwenyu munoita zvamunoda, muchimanikidza vashandi venyu. Kutsanya kwenyu kunogumisira mukukakavadzana nemhirizhonga uye kurovana netsiva dzakaipisisa. Hamungatsanyi sezvamunoita mazuva ano, mugotarisira kuti inzwi renyu richanzwika kumusoro. Ko, ndiko here kutsanya kwandakasarudza zuva rimwe chete rokuti munhu azvininipise? Ndezvokukotamisa musoro chete sorushanga here, nokungovata pamusoro penguo dzamasaga namadota? Ndiko kwamunoti kutsanya here pazuva rinodikanwa naJehovha? Uku handiko kutsanya kwandakasarudza here, kusunungura ngetani dzokusaruramisira nokusunungura zvitorobho zvejeko, kusunungura vakamanikidzwa nokuvhuna joko rimwe nerimwe? Hakuzi kugoverana zvokudya zvako nevane nzara nokupa varombo vanodzungaira pokugara here? Paunoona vakashama, kuvapfekedza uye kusafuratira venyama neropa rako, ipapo chiedza chako chichabuda samambakwedza uye kuporeswa kwako kucharatidzwa nokukurumidza. Ipapo kururama kwako kuchakutungamirira uye kubwinya kwaJehovha kuchakurinda mumashure. Ipapo uchadana, Jehovha achakupindura, uchadanidzira uchida rubatsiro, uye iye achati, ndiri pano. Kana ukabvisa joko roudzvinyiriri, kutendeka nomumwe nokutaura kwakaipa, uye ukapa zvokudya zvako kune vane nzara, uye ukagutsa vakamanikidzwa pakushaya kwavo, ipapo chiedza chako chichabuda murima uye usiku hwako huchashanduka hukafanana namasikati. Jehovha achakutungamirira nguva dzose, achakugutsa pakushaya kwako munyika yakapiswa nezuva, uye achasimbisa mapfupa ako. Uchafanana nebindu rinodiridzwa nemvura yetsime, sechitubu chine mvura isingapwi. Vanhu vako vachavaka zvimatongo akare, vachasimudza nheyo dzakare. Iwe uchanzi mugadziri wamasvingo akakoromoka, muvandudzi wemigwagwa ine dzimba. Kana ukachengeta tsoka dzako kuti dzisaputsa Sabata uye kuti dzisaita zvinokufadza iwe pazuva rangu dzvene, kana ukati Sabata izuva rinofadza uye ukati zuva dzvene raJehovha izuva rinokudzwa, uye kana ukarikudza nokusafamba munzira yako uye usingaiti zvinokufadza kana kutaura mashoko asina maturo, ipapo uchawana mufaro wako muna Jehovha, uye ndichakuita kuti ukwire pakakwirira penyika, uye ndichakugutsa nenhaka yababa vako Jakobho. Muromo waJehovha wazvitaura. Isaya chitsauko che50:1. Zvirokwazvo ruoko rwaJehovha haruna kupfupika kuti rukonewe kuponesa, uye nzeve yake haina kudzivira kuti irege kunzwa. Asi zvakaipa zvenyu zvakakuparadzanisa naMwari wenyu, zvivi zvenyu zvakavanza chiso chake kwamuri kuti arege kunzwa. Nokuti maoko enyu akasvibiswa neropa, minwe yenyu nezvakaipa, miromo yenyu yakareva nhema, rurimi rwenyu runonguruma zvinhu zvakaipa. Hapana anochemera kururamisira, hapana anokwidza mhaka yake nokutendeka. Vanongovimba negakava risina maturo uye nokureva nhema. Vanoita mimba yezvakashata uye vanobereka zvakaipa. Vanochochonya mazai emvumbi uye vanoruka ndarira redandemutande. Ani naani anodya mazai avo achafa, uye rimwe rikaputsika panochochonywa nyoka. Matandira avo haabatsiri pakupfeka, havagoni kuzvifukidza nezvavanogadzira. Mabasa avo mabasa akaipa, uye kuita nechisimba kuri mumaoko avo. Tsoka dzavo dzinomhanyira kundopinda muchivi, vanokurumidza kuteura ropa risina mhosva. Mirangariro yavo mirangariro yakaipa, kuputsa nokuparadza zviri munzira dzavo. Nzira yorugare havaizivi, hapana kururamisira pamakwara avo. Vakashandura nzira dzavo dzikava dzakaminama, hakuna anofamba madziri achaziva rugare. Naizvozvo kururamisira kuri kure nesu, uye kururama hakusviki kwatiri. Tinotsvaka chiedza asi zvose irima, tinotsvaka kucheka asi tiri kufamba mumumvuri werima. Sebofu tinotsvanzvadzira tichitevedza madziro, tichitsvaka nzira yedu savanhu vasina meso. Panguva yamasikati tinogumburwa kunge nguva
yorubvunza vaeni pakati pavane simba. Tangoita savakafa tose, tiri kuomba samapere, tinorira nokurira kukuru senjiva. Tinotsvaka kururamisira asi hatikuwani, tinotsvaka kurwirwa asi kuri kure kure. Nokuti kutadza kwedu kwawanda pamberi penyu, uye zvivi zvedu zvinotipupurira zvakaipa. Kudarika kwedu kunogara nesu, uye tinobvuma kutadza kwedu. Kumukira nokunyengera Jehovha, kufuratira Mwari wedu, kukuchidzira uchinyiriri nokupanduka, nokutaura mashoko enhema anobva mumwoyo medu. Naizvozvo kururamisirwa kwadzorerwa shure, uye kururama kwamira kure. Chokwadi chakagumburwa munzira dzomumusha, kutendeka hakuchagoni kupinda. Zvokwadi haichawanikwi, uye vanovenga zvakaipa ndivo vopambwa. Jehovha akatarisa akasafara kuti pakanga pasisina kururamisira. Akaona kuti pakanga pasina munhu, akashamiswa kuti pakanga pasina munhu aipindira. Naizvozvo ruoko rwake rwakamuvigira ruponeso, uye kururama kwake kwakamuraramisa. Akashonga kururama sechidzitiro chechipfuva nenguwani yoruponeso mumusoro make. Akashonga nguo dzokutsiva, akazviputira mukushingaira kwake sezvaanozviputira nejasi. Sezvaakaita saizvozvo acharipira hasha kuvavengi vake, nokutsiva kuvadzivisi vake. Acharipira zvakafanira kuzviwi. Kubva kumavirira vanhu vachatya Jehovha, uye kubva pakubuda kwezuva vachakudza kubwinya kwake. Nokuti achauya sokudira kworwizi runosundwa nokufema kwaJehovha mudzikinuri. Achauya kuZioni, kuna avo vari muna Jakobho, vanotendeuka pazvivi zvavo, ndizvo zvinotaura Jehovha. Kana ndirini, iyi ndiyo sungano yangu navo, ndizvo zvinotaura Jehovha. Mweya wangu uri pamusoro pako, namashoko angu andakaisa mumuromo mako hazvichabvi pamuromo wako, kana pamiromo yavanhu venyu, kana pamiromo yezvizvarwa zvavo, kubva zvino nokusingaperi, ndizvo zvinotaura Jehovha. Isaya chitsauko che60. Simuka upenye, nokuti chiedza chako chasvika, uye kubwinya kwaJehovha kwabuda pamusoro pako. Tarira, rima rapfukidza nyika, uye rima guru riri pamusoro pavanhu. Asi Jehovha anobuda pamusoro pako, uye kubwinya kwake kunoratidzwa pamusoro pako. Ndudzi dzichauya kuchiedza chako, uye madzimambo kukubwinya kwamambakwedza ako. Simudza meso ako utarise zvakakukomberedza. Vose vanoungana uye vanouya kwauri, vanakomana vako vanobva kure, uye vanasikana vako vanotakurwa pamaoko. Ipapo uchatarisa ugopenya, mwoyo wako uchakwata, uye uchazara nomufaro. Upfumi huri pamusoro pamakungwa huchauyiswa kwauri, pfuma yendudzi ichauya kwauri. Mapoka engamera achazadza nyika yako, mhuru dzengamera dzeMidhiani neEfa, uye vose vanobva kuShebha vachauya vakatakura goridhe nezvinonhuhwira, vachiparidza kurumbidzwa kwaJehovha. Mapoka eKadheri achaunganidzirwa kwauri, makondobwe eNebhayoti achakushumira. Achagamuchirwa sezvipo paaritari yangu, uye ndichashongedza temberi yangu yokukudzwa. Ndivanani ava vanobhururuka samakore, senjiva dzinoenda kumatende adzo? Zvirokwazvo zviwi zvinotarira kwandiri, zvikepe zveTashishi zvinotungamira zvichiuya, navanakomana venyu vari kubva kure, nesirivha yavo negoridhe, kuzokudza Jehovha Mwari wako, iye Mutsvene waIsraeri, nokuti akakushongedza nokubwinya. Vatorwa vachavakazve masvingo ako, uye madzimambo avo achakushandira. Kunyange ndakakurova mukutsamwa kwangu, munyasha dzangu ndichakunzwira tsitsi. Masuo angu achagara akashama, haachazombozarirwi masikati kana usiku, kuitira kuti vanhu vakuvigire upfumi hwendudzi. Madzimambo adzo achafambiswa ari mumudungwe, akundwa, nokuti rudzi kana ushe husingakushumiri huchaparadzwa zvachose. Kubwinya kweRebhanoni kuchauya kwauri, mipaini nemifiri nemisipuresi pamwe chete, kuzoshongedza nzvimbo yetemberi yangu tsvene, uye ndichabwinyisa nzvimbo yetsoka dzangu. Vanakomana vavamanikidzi venyu vachauya vachikotama pamberi penyu. Vose vanokuzvidzai vachapfugama patsoka dzenyu, uye vachakutumidzai kuti guta raJehovha, Zioni roMutsvene waIsraeri. Kunyange wanga wasiyiwa uye uchivengwa, pasina munhu anopfuura nemauri, ndichakuita kuti ukudzwe nokusingaperi, uye uve mufaro wezvizvarwa zvinotevera. Uchanwa mukaka wendudzi, uye ucharerwa pamazamu oumambo. Ipapo uchaziva kuti ini, iyeni Jehovha, ndini muponesi wako, mudzikinuri wako Wamasimba Ose waJakobho. Ndichakuvigira goridhe pachinzvimbo chendarira, nesirivha pachinzvimbo chesimbi.
ndichakuvigira ndarira pachinzvimbo chamatanda nesimbi pachinzvimbo chamabwe. Ndichaita rugare mubati wako nekururama mutongi wako, kuita nechisimba hakuchazonzwiki munyika yako, kana dongo kana kuparadzwa mukati memiganhu yako. Asi uchatumidza masvingo ako zita rokuti ruponeso, nemasuo ako kuti rumbidzo. Zuva harichazovi chiedza chako masikati, uye kupenya kwomwedzi hakungavi pamusoro pako, nokuti Jehovha ndiye achava chiedza chako chisingaperi, uye Mwari wako achava kubwinya kwako. Zuva rako harichazovirizve, uye mwedzi wako hauchazoperizve. Jehovha achava chiedza chako chisingaperi, uye mazuva okuchema kwako achaguma. Ipapo vanhu vako vose vachava vakarurama, uye vachatora nyika kuti ive yavo nokusingaperi. Ndiwo mabukira andakadyara, basa ramaoko angu, kuti ndiratidze kubwinya kwangu. Mudikisa wako achava chiuru, mudiki achava rudzi rune simba. Ndini Jehovha, munguva yacho ndichazviita nokukurumidza. Isaya chitsauko che61. Mweya waIshe Jehovha uri pamusoro pangu, nokuti Jehovha akandizodza kuti ndiparidze vhangeri kuvarombo. Akandituma kuti ndirape vane mwoyo yakaputsika, kuti ndiparidze kusunungurwa kwavatapwa nokubudiswa kwavasungwa, kuti vabve murima, kuti ndiparidze gore rengoni dzaJehovha uye nezuva rokutsiva kwaMwari wedu, kuti ndinyaradze vose vanochema uye ndiriritire avo vanochema muZioni, kuti ndiise pamusoro pavo korona yorunako pachinzvimbo chamadota, mafuta omufaro pachinzvimbo chokuchema, uye nenguo yokurumbidza pachinzvimbo chomweya wakarukutika. Vachanzi miouki yokururama yakasimwa naJehovha kuti aratidze kubwinya kwake. Vachavakazve matongo akare, uye vachamutsazve nzvimbo dzakaparadzwa kare. Vachavandudza matongo amaguta akaparadzwa kwezvizvarwa nezvizvarwa zvakapfuura. Vatorwa vachafudza mapoka amakwai enyu, vatorwa vachashanda muminda yenyu nomuminda yenyu yemizambiringa. Ipapo imi muchanzi vaprista vaJehovha, muchanzi vashumiri vaMwari. Muchadya pfuma yendudzi, uye muchazvirumbidza nepfuma yavo. Pachinzvimbo chokunyadziswa kwavo vanhu vangu vachagamuchira migove miviri, uye pachinzvimbo chokunyadziswa vachafara munhaka yavo. Nokudaro vachagara nhaka yemigove miviri munyika yavo, uye mufaro usingaperi uchava wavo. Nokuti ini Jehovha ndinoda kururamisira, ndinovenga kupamba nezvakaipa. Mukutendeka kwangu ndichavapa mubayiro, uye ndichaita sungano isingaperi navo. Zvizvarwa zvavo zvichazivikanwa pakati pendudzi, uye navana vavo pakati pamarudzi. Vose vanovaona vachiziva kuti vanhu vakaropafadzwa naJehovha. Ndinofara zvikuru muna Jehovha, mweya wangu unofara muna Mwari, nokuti akandifukidza nenguo dzoruponeso, uye akandishongedza nenguo yokururama. Sechikomba chinoshongedza musoro wacho, somuprista uye somwenga anozvishongedza nezvishongo zvamatombo anokosha. Nokuti ivhu sezvarinomeresa mbeu nemibindu richiita kuti mbeu dzikure, saizvozvo Ishe Jehovha achaita kuti kururama nerumbidzo zvimere pamberi pendudzi dzose. Isaya chitsauko che62. Nokuda kweZioni handinganyarari, nokuda kweJerusarema handingarambi ndinyerere, kusvikira kururama kwake kwapenya samambakwedza noruponeso rwake somwenje unopfuta. Ndudzi dzichaona kururama kwako, uye madzimambo ose achaona kubwinya kwako. Iwe uchadaidzwa nezita idzva richataurwa nomuromo waJehovha. Uchava korona yokubwinya muruoko rwaJehovha, ukomba hwoumambo muruoko rwaMwari wako. Havachazokutizve musiyiwa, kana kutumidza nyika yako kuti dongo, asi uchatumidzwa kuti Hefizibha, uye nyika yako ichanzi Bhiyura, nokuti Jehovha achakufarira, uye nyika yako icharoorwa. Sejaya zvarinowana mhandara, saizvozvo vanakomana vako vachakuwana. Sechikomba chinofarira mwenga, saizvozvo Mwari wako achafara pamusoro pako. Ndakagadza nharirire pamasvingo ako, iwe Jerusarema. Havangambonyarari masikati kana usiku. Imi munodana kuna Jehovha musazorora, uye musamupa zororo kusvikira asimbisa kuJerusarema, uye ariita rumidzo yenyika. Jehovha akapika noruoko rwake rworudyi, noruoko rwake rune simba, achiti, handichazopizve zviyo zvenyu sezvokudya kuvavengi venyu, uye vatorwa havachazonwizve waini itsva yamakatamburira. Asi ivo vanokohwa ndivo vachadya uye vacharumbidza Jehovha, uye vaya vanounganidza mazambiringa ndivo vachainwa mumavazhe eimba yangu tsvene. Pfuurai napamasuo, gadzirirai vanhu nzira, vakai mugwagwa mukuru,
Isai mabwe, simudzirai ndudzi mureza. Jehovha akaparadzira kumagumo enyika achiti, uti kumwanasikana weZioni, tarira muponesi wako ouya, tarira mubayiro wake anawo, uye kuripira kwake kunomutevera. Vachanzi vanhu vatsvene vakadzikinurwa naJehovha, uye iwe uchanzi mutsvakwa, iro guta risina kuzova dongo. Isaya chitsauko cha53. Ndianiko uyu anobva kuEdhomu, anobva kuBhozira, ane nguo dzakatsvuka seropa? Ndianiko uyu akafuka zvinobwinya, anofamba muukuru hwesimba rake? Ndini ndinotaura nokururama, ndine simba rokuponesa. Seiko nguo dzenyu dzakatsvuka sedzomunhu anotsika chisviniro chewaini? Ndakatsika chisviniro chewaini ndoga kubva kundudzi dzose, hapana akanga aneni. Ndakavatsika-tsika mukutsamwa kwangu, uye ndakavapwanyira pasi nehasha dzangu. Ropa ravo rikatsatikira panguo dzangu, ndikasvibisa nguo dzangu dzose, nokuti zuva rokutsiva rakanga riri mumwoyo mangu, uye gore rokudzikinura kwangu rasvika. Ndakatarisa, asi pakanga pasina angabatsira. Ndakashamiswa nokuti hapana akatsigira. Naizvozvo ruoko rwangu rwakandivigira ruponeso, uye hasha dzangu dzakanditsigira. Ndakatsika-tsika ndudzi mukutsamwa kwangu, muhasha dzangu ndakaita kuti vadhakwe, uye ndakadurura ropa ravo pasi. Ndichataura nezvounyoro hwaJehovha, iwo mabasa aanofanira kukudzwa nawo, nokuda kwezvose zvatakaitirwa naJehovha hongu, izvo zvinhu zvizhinji zvaakaitira imba yaIsraeri nokuda kwetsitsi dzake uye nengoni dzake zhinji. Akati, zvirokwazvo ndivo vanhu vangu, ivo vanakomana vasingazovi venhema kwandiri. Naizvozvo akava muponesi wavo mumatambudziko avo ose, naiyewo akatambudzika, uye mutumwa wokuvapo kwake akavaponesa. Murudo rwake nengoni akavadzikinura, akavasimudza uye akavatakura mazuva ose akare. Asi vakamumukira vakachemedza mweya wake mutsvene, saka akadzoka akava muvengi wavo, uye iye amene akarwa navo. Ipapo vanhu vake vakarangarira mazuva akare, mazuva aMozisi navanhu vake, vakati, aripiko akavayambutsa gungwa nomupfudzi wamakwai ake? Aripiko akaisa mweya wake mutsvene pakati pavo? Iye akavatumira ruoko rwake rokukudzwa nesimba, kuti ruve paruoko rworudyi rwaMozisi. Iye akaparadzanisa mvura pamberi pavo, kuti azviwanire mukurumbira usingaperi. Iye akavatungamirira nomakadzika sebhiza murenje, havana kugumburwa. Semombe dzinoburukira kubani, vakapiwa zororo nomweya waJehovha. Ndiwo matungamiriro amakaita vanhu venyu, kuti muzviitire zita rine mukurumbira. Tarirai pasi muri kudenga, uye muone kubva pachigaro chenyu chakakwirira chitsvene uye chinobwinya. Kushingaira kwenyu nesimba renyu zviripiko? Unyoro hwenyu netsitsi dzenyu zvakabviswa kwatiri. Asi muri baba vedu, kunyange Abhurahama asingatizivi, kana Israeri asingatiziviwo. Imi Jehovha ndimi baba vedu, mudzikinuri wedu kubva kare ndiro zita renyu. Haiwa Jehovha, munotiregerereiko tichidzungaira kubva panzira dzenyu, muchiomesa mwoyo yedu kuti tirege kukutyai? Dzokai nokuda kwavaranda venyu, ivo marudzi enhaka yenyu. Kwenguva duku vanhu venyu vakatora nzvimbo yenyu tsvene, asi zvino vavengi vedu vakatsikira pasi nzvimbo yenyu tsvene. Isu tiri venyu kubva kare, asi ivo hamuna kumbovatonga, havana kumbodaidzwa nezita renyu. Isaya chitsauko cha54. Haiwa, dai maibvarura matenga makaburuka pasi, kuti makomo aderere pamberi penyu, sezvinoita moto paunopisa tsotso uchiita kuti mvura ivire. Burukai muzoita kuti zita renyu rizivikanwe kuvavengi venyu, uye muite kuti ndudzi dzidedere pamberi penyu. Nokuti pamakaita zvinhu zvinotyisa zvatakanga tisina kutarisira, makaburuka pasi, makomo akabvunda pamberi penyu. Kubva panguva dzekare hakuna munhu akanzwa, hakuna nzeve yakanzwa, hakuna ziso rakaona mumwe Mwari kunze kwenyu angabatsira avo vanomumirira. Munouya kuzobatsira avo vanofarira kuita zvakarurama, vanorangarira nzira dzenyu. Asi patakaramba tichivatadzira, imi makatsamwa. Zvino tingaponeswa seiko? Isu tose tafanana nousina kuchena, uye mabasa edu ose okururama afanana
nemambembe engodzi netsvina. Isu tose tinooma seshizha, semhepo. Zvivi zvedu zvinotitsvairira kure. Hakuna anodana kuzita renyu anoshingairira kuti akubatei, nokuti makativanzira chiso chenyu mukaita kuti titsakatike nokuda kwezvivi zvedu. Haiwa Jehovha, kunyange zvakadaro muri baba vedu. Isu tiri ivhu, imi muri muumbi. Isu tose tiri basa ramaoko enyu. Regai kutsamwa zvikuru imi Jehovha, regai kurangarira zvivi zvedu nokusingaperi. Haiwa Jehovha, ringirai kwatiri, tinokumbira, nokuti tose tiri vanhu venyu. Maguta enyu matsvene ava renje, kunyange Zioni irenje. Jerusarema rava dongo, temberi yedu tsvene inobwinya, umo madzibaba edu aikurumbidzai. Yakapiswa nomoto, uye nzvimbo dzose dzataigoshesa dzaparara. Haiwa Jehovha, mushure maizvozvo mungazvidzorawo here? Mucharamba munyerere uye mugotiranga zvinopfuura mwero here? Isaya chitsauko chemakumi matanhatu neshanu. Ndakazviratidza kuna avo vasina kundibvunza, ndakawanikwa neavo vasina kunditsvaka. Kurudzi rwakanga rusina kudana kuzita rangu, ndakati ndiri pano, ndiri pano. Zuva rose ndakatambanudzira maoko angu kurudzi rwakasindimara, vanofamba munzira dzisina kunaka, vachitevera zvavanofunga, vanhu vanogara vachindigumbura ipo pamberi pangu chaipo, vachibayira zvibayiro pamapindu uye vachipirisa zvinonhuhwira paaritari dzezvitina. Vanogara pakati pamarinda uye vanopedza usiku hwavo vachinyengetera vari munzira yakavanda. Vanodya nyama yenguruve uye hari dzavo dzine mvura yenyama yakasvibiswa. Vanoti, gara kure, usaswedera pedyo neni, nokuti ndiri mutsvene kwauri. Vanhu vakadaro utsi mumhuno dzangu, moto unoramba uchipfuta zuva rose. Tarirai, zvakanyorwa pamberi pangu zvinoti, handinganyari asi ndicharipira. Zvakazara ndichazviripira pamakumbo avo. Zvakaipa zvenyu nezvamadzibaba enyu, ndizvo zvinotaura Jehovha, nokuti vakapisira zvibayiro pamusoro pezvikomo. Ndichayera pamakumbo avo muripo wakazara wamabasa avo akare. Zvanzi naJehovha, sezvazvakangoita kana musvi uchiri kuwanikwa musumbu ramazambiringa, uye vanhu vachiti musauparadza muchine zvakanaka mauri, saizvozvo ndizvo zvandichaitira varanda vangu. Handingavaparadzi vose. Ndichabudisa marudzi kuna Jakobho uye nokubva kuna Judha avo vachatora makomo angu. Vasanangurwa vangu vachagara nhaka uye varanda vangu vachagara ikoko. Sharoni richava mafuro amakwai uye mupata weAkori uchava uvato hwemombe dzavanhu vangu vanonditsvaka. Asi kana murimi munosiya Jehovha uye munokanganwa gomo rangu dzvene, munowaridzira rombo rakanaka tafura uye munozadza zvirongo newaini yakavhenganisirwa magumo, ndichakugumisai nomunondo uye mose muchakotamira pasi kuti mubayiwe. Nokuti ndakadana asi hamuna kudavira, ndakataura asi hamuna kuteerera. Makaita zvakaipa pamberi pangu, mukasarudza zvisingafadzi. Naizvozvo zvanzi naIshe Jehovha, varanda vangu vachadya asi imi muchanzwa nzara. Varanda vangu vachanwa asi imi muchava nenyota. Varanda vangu vachafara asi imi muchanyadziswa. Varanda vangu vachaimba mufaro wemwoyo yavo asi imi muchachema nokurwadziwa nomwoyo, uye muchaungudza mukuputsika kwomweya. Muchasiyira zita renyu kuvasanangurwa vangu sechituko. Ishe Jehovha achakuurayai, asi achapa varanda vake rimwe zita. Ani nani achati nyika iropafadzwe achazviita naMwari wechokwadi. Ani nani achaita mhiko munyika achapika naMwari wechokwadi, nokuti matambudziko akare achakanganwikwa uye achavanzirwa meso angu. Tarirai, ndichasika matenga matsva nenyika itsva. Zvinhu zvakare hazvichazorangarirwi kana kutya mundangariro, asi farai mupembere nokusingaperi mune zvandichasika, nokuti ndichasika Jerusarema kuti rifadze uye kuti vanhu varo vave mufaro. Ndichapembera pamusoro peJerusarema uye ndichafarira vanhu vangu. Maungira okuchema kana kurira haachazonzwikizve imomo. Mariri hamungazovizve nomucheche achararama mazuva mashoma shoma. Kana mutana asingasvitsi makore ake okururama, uyo anofa ane 100 ramakore achangotorwa somujaya. Uyo anotadza kusvika pa100 ramakore achatorwa sowakatukwa. Vachavaka dzimba vakugara madziri, vachadyara mazambiringa vagodya michero yawo. Havachazovakizve dzimba dzinogarwa navamwe kana kudyara vamwe vachizodya, nokuti sezvakaita mazuva omuti ndizvo zvichaita mazuva avanhu vangu. Vasanangurwa vangu vachafara kwenguva refu mumabasa amaoko avo. Havachazobatiri pasina kana kubereka vana vanoparadzwa, nokuti
vachava vanhu vakaropafadzwa naJehovha, ivo nezvizvarwa zvavo. Vasati vadana ndichavapindura, vachiri kutaura ndichavanzwa. Bumhi negwayana zvichafura pamwe chete, uye shumba ichadya uswa senzombe, asi guruva richava chokudya chenyoka. Hazvichazokuvadzi kana kuparadza pamusoro pegomo rangu dzvene rose, ndizvo zvinotaura Jehovha. Isaya chitsauko che60:3. Zvanzi naJehovha: denga ndicho chigaro changu, uye nyika chitsiko chetsoka dzangu. Ko, iripi imba yamungandivakira? Nzvimbo yangu yokuzorora ichava kupiko? Haruzi ruoko rwangu rwakaita izvozvi zvose here? Nokudaro zvikavapo, ndizvo zvinotaura Jehovha. Munhu akadai ndiye wandichakudza, iye anozvininipisa uye ane mweya wakapwanyika uye anodedera paanonzwa shoko rangu. Asi ani naani anobayira hando anofanana nouyo anovhuna mutsipa wembwa. Ani naani anoita chipiriso chezviyo anofanana nomunhu anopa ropa renguruve. Uye ani naani anopisira zvinonhuhwira zvokurangaridza anofanana nounonamata chifananidzo. Vakasarudza nzira dzavo, uye mweya yavo inofarira zvinonyangadza zvavo. Naizvozvo neniwo ndichavasarudzira kuranga kuchavaomera, uye ndichauyisa pamusoro pavo izvo zvavanotya. Nokuti pandakadana hapana akapindura, pandakataura hapana akateerera. Vakaita zvakaipa pamberi pangu, vakasarudza zvakanga zvisingandifadzi. Inzwai shoko raJehovha, imi munodedera pamunonzwa shoko rake. Hana dzenyu dzinokuvengai uye dzinokutsaurai nokuda kwezita rangu dzakati, Jehovha ngaaratidze kukudzwa kwake, kuti tione mufaro wenyu. Asi ivo vachanyadziswa. Inzwai maungira ebope anobva muguta, inzwai mheremhere inobva mutemberi. Ndiwo maungira aJehovha achiripira vavengi vake zvose zvakavakodzera. Asati arwadziwa nemimba, anosununguka. Kurwadziwa kusati kwauya pamusoro pake, anosununguka. Mwanakomana, ndiani akambonzwa chinhu chakadai? Ndiani akamboona zvinhu zvakadai? Ko, nyika ingazvarwa pazuva rimwe here, kana rudzi rungazvarwa pakarepo here? Kunyange zvakadaro, Zioni rakangoti kurwadziwa pakarepo ndokubereka vana varo. Ndingasvitsa panguva yokubereka ndingasaberekesa here? Ndizvo zvinotaura Jehovha. Ko, ndingazarira chizvaro ndingasaberekesa here? Ndizvo zvinotaura Mwari wenyu. Pemberai pamwe chete neJerusarema uye mufarisise, imi mose munorida. Farisisai pamwe chete naro, imi mose munochema pamusoro paro. Nokuti muchanwa mukaguta pamazamu ake anonyaradza. Muchanwa zvikuru kwazvo uye muchafadzwa nezvakawanda zvake zvinopfachukira. Nokuti zvanzi naJehovha: ndichawedzera rugare kwaari sorwizi, uye upfumi hwendudzi sokudira kworukova. Muchanwa uye muchatakurwa paruoko rwake, uye muchavaraidzwa pamabvi ake. Samai vanonyaradza mwana wavo, saizvozvo ndichakunyaradzai, uye muchanyaradzwa pamusoro peJerusarema. Pamuchaona izvozvo, mwoyo wenyu uchafara, uye muchaita bumhudza sebundo. Ruoko rwaJehovha rucharatidzwa kuvaranda vake, asi hasha dzake dzicharatidzwa kuvavengi vake. Tarirai, Jehovha ari kuuya nomoto, uye ngoro dzake dzakaita sechamupupuri. Achaburutsa kutsamwa kwake nehasha huru, uye kutuka kwake nomurazvo womoto. Nokuti nomoto uye nomunondo wake Jehovha achatonga vanhu vose, uye vazhinji vachava vaya vanourayiwa naJehovha, vaya vanozvinatsa nokuzvichenesa kuti vaende mumapindu, achitevera munhu ari pakati paavo vanodya nyama yenguruve nembeva uye nezvimwe zvinhu zvinonyangadza. Magumo avo achava mamwe chete, ndizvo zvinotaura Jehovha. Nokuti ini, nokuda kwamabasa avo nepfungwa dzavo, ndiri kuuya kuzounganidza marudzi ose nendimi dzose. Vachauya uye vachaona kubwinya kwangu. Ndichaisa chiratidzo pakati pavo, uye ndichatumira vamwe vavakapunyuka kundudzi, kuTashishi nokuRibhiya navaRidhia, vane mbiri yokuwembura uta, nokutubhari nokugirisi, nokuzviwi zviri kure zvisina kumbonzwa nezvembiri yangu kana kuona kubwinya kwangu. Vachaparidza kubwinya kwangu pakati pendudzi, uye vachauyisa hama dzenyu dzose kubva kundudzi dzose kugomo rangu dzvene muJerusarema sechipo kuna Jehovha pamusoro pamabhiza nomungoro, uye mungoro dzisina matenga, napamanyurusi uye napangamera, ndizvo zvinotaura Jehovha. Vachazviuyisa savaIsraeri vanouyisa zvipiriso zvavo zvezviyo kutemberi yaJehovha mumidziyo yakacheneswa. Ipapo ndichasarudza vamwe vavo kuti vave vaprista navaRevhi, ndizvo zvinotaura Jehovha. Nokuti sezvakaita matenga matsva nenyika itsva, zvandinoita zvichazogara pamberi pangu, ndizvo zvinotaura Jehovha. Saizvozvo zita renyu nezvizvarwa zvenyu zvichagara kubva pakugara kwomwedzi kusvikira
kuno mumwe, uye kubva pasabata rimwe kusvikira kune rimwe, marudzi ose achauya kuzokotama pamberi pangu, ndizvo zvinotaura Jehovha. Vachabudapo vachindotarira zvitunha zvaavo vaindimukira. Honye yavo haizofi, moto wavo haungadzimwi, uye vachasemesa vanhu vose.